Hi, good people. Sorry, Zhangui Maskan. I had to come and do a live and address this. I'm sorry, you know, I didn't know that is happening. Ndikaunza vanhu ka. Ndinenge ndichida kuti vanhu vanu. Dada vhiringidzika munoziya. Tamburidza chimbo chacho kwese. Uyai, taure nyaya dzengangai. Iri kudyira vanhu mari nayi. That's okay. I had to come and address. Now that don't block us. And nyengereka sekuchita kuti ringanga chichi. Pano pade vari pano. And nyengerere. Don't block. Don't block. Napunzi kodi Japresa angari pa live. How are you, Japresa? Thank you. I didn't see that on my comments kuti angari pa live. I love you, Ja. I love you, sweetheart. Thank you for coming by. You know, thank you, Ja. Jaling. Abotara shenganga iri kuchira vanhu mari. So zvita chihoro damn it nonsense. Ndakupa platform yangu iyo wakuda kuonerewa. Diko, ndikadzise camera stand yako. Ndamupa platform yangu. Achisi chaunga chako kaiti. Ndautoganza kuganza vanhu. Achisi chaunga chako ichi. Ndakatorawo mishonga yangu yandinayo kundiunganidze vanhu. Achisi chaunga chake ichi. Ukandiona ndava pano pa Facebook iwe nganga iwe. Achisi chaunga chako ichi. Nonsense. Take I Ja ndivomoresa. Take I Ja. I need Ja. Nakunzi konzambo yapa live. Take Ja Praiser. I need to say how are you, Ja. Asana mbomeda ka. Umurati mboeda Ja timo. Magumra gogo. Chimwana chakanaka ichi. Hanzi namai perede mtu waona basa ko atina mweno pera kuona basa. Na ndizve manga ka. Kuna asina kumbloka kuko. Ndachionerwa membora ari kundifonerera ikwa ndiri matu zvakadaro. Ndiri matu zvakadaro nambloka. Ndora mashoni fonera ane naro. Nasa nambloka ku WhatsApp nasa nambloka kuri uko. Blocked. What is that nonsense? Kwa kuzofona hey number dzandaisa dziya ndakuona kuti dzasiridzo number dzakaita. Sikanda kuzoona kuti amwe message kanzi Queen. One of the clients akatumidzira mari weku UK. Zvakanzi Queen, do you know kuti takabhadhara 1000 pounds kuti tibatsirwa mhenozva munongoziva vanhu veku UK vane nhamo dzakawanda. Zvakanzi Queen, ndakati send me proof of payment. Zvakanzi Queen. Nesenemu yacho chaiyo memory chindano. Ndakati kuhinda zvakanzi Queen, we cannot blame you because zvenyu zviri kuita basi kuzveda hazvisi kuita, but it cannot work because pano pabasa pangu. This is my work. I entertain people and I get helped by people. You know, don't take yourself lightly. So andina basa nazvo nekuti akandigadzira tkushow itoto. Dai angari nganga yemashikwere dai akadzosa imbai. Imba yakaendai. Imba yemuchato yarichadhiyai. Ungaite nganga inodzosa imboka. Ungatozvirowe dundundu kuti unogona nganga inodzosa imboka wana kutu. Nganga inodzosa wana kutu. Wana kuta. Ndo ungatozvirowa dundundu ndogona ini. Wana kuta. Kana mwana weku primary akanzita so iso anodzora wana kuti. Nonsense man, ndasaonerwa. Ina ndizvo kupapirwa kaini. Ngazi muze kuti chaunga achizi chake ichi. Akandiona ndiri pano ndane makore over 8 years ndiri pano. Zoti you understand nezuro no. No risk my relationship with my friends. 8 people achiwa. Ndakatanga kuona ma message last week. But you know I ndiri kutaurisa stereki. But pazoya mukadzi uya akabvisa 1000 pounds that no man. It's a lot of money. It's a lot. Vangani vamupa mwari kutonyara kuuya ku inbox. Kuti Queen, ndipewo ka number dzedzimwe nganga nditumidzirewo number dzedzimwe nganga ku WhatsApp andikandise number dzangu dze WhatsApp so that titange kuvheta izvozvo. Now I'm doing a job application for nganga. I need a house nganga, a house nganga on the house so that nganga iyo itomboitesta kuti iri kubatsira vanhu here. Kana muine vamunoziya rega ndise number dzangu mongoti Queen uya anogona so that ndouya pano. Inini zvando kana nganga ichigona ngaitange yawaridza dare rangu. Nongowaridza dare rangu pakazara vanhu.
zvisingazikanwe nevanhu waridza pakazara vanhu then totangira ipapo. I need to endorse one ng'anga right now iri anditane kugumura vanhu. Musafunge kuti kana makavhiringidzwa ndinonyarara. Hapana chandakapiwa namemory chinoshamisira we. Hapana chinoshamisira chekuti ndaende kuna maitituku akuda kudzoka kwandiri nekuti anoziva kuti ini ndikainterview ndikamaketa munhu anowana vanhu. Maitita marketing ng'anga every day haasi munhu weng'anga. Aingoita zvokuda kutongondibhowa ezvino nyaya dzake dzaakubuda kudyira. Uri kudyirei mari dzevanhu? Handinoziva ndokunoenda futi Mathias Mere uyu wechechi uyu anotorapwa nambuya vaye. Zvichabuda mundipowo nyaya dzambuya vaye. Handida kungomuwaridza kawana handimutye. Mumudze izvozvo. Hapana munhu wandotya kunze kuMwari. Why should I fear you? Why should I fear you? When the scripture says in 2 Timothy 1:7, God didn't give me a spirit of fear, but of power, of love, and a sound mind. Why should I fear you? What did you do? Open your Bible, 2 Timothy 1:7. God didn't give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. I cannot fear you. Bring your best arsenals. I'm ready for them. Ukuomesa mtezo nenganga yangu ekusorwezi kusambio. Pautoonere straight. Munhu mukapiwa ma clients nevanhu. Batsirai vanhu, especially ng'anga idzi, because panouya vanhu veku UK. Ndosaka musina kuona ndisina kuita namba dzaBolt Carter. Bolt Carter hari dzake hadzichashandi. I'm honest with you. Vanozoda kuzoenda kuna Bolt Carter vanoenda zvavo. But Bolt Carter hasisina hari dzinoshanda. Uyu mukadzi uyu airatidza kuti anenge ane order. But pakuzodyira vanhu marinda. Because vanhu ku-UK vane mari, vanobhadhara. Ma clients big sharks. Saka uri kudyirei mari dzevanhu? Kana usisagone dare rake unongodzosera kamari yake. Zvino mutanga mabvisa munhu 1000. Hamuchadaire mafoni. Munhu abvisa mari yakareba kudaro. 1000 is about 15,000 Swedish crown. It's a lot of money. Who are you, memo? Ndakaudza ndakati kwamaititi kwauri kuendawo. I told you. Ndakati kwauri kuenda kusimudzira mhepo uko. Pu, hanzi bukutai mwaita sei? Nanjidhira. Tasura Vaseline. Haisi Vaseline yasikana. Ndapukuta. Zvaraite. Hanzi dzidzai kupfugama nemabvi nemagokora iwe chero mubhaibheri ng'anga dzadzirimoni. Maprofita zvino ng'anga zviri kuri ndikaendise namba dzangu apa mundipe namba ng'anga nyowani. Kune vanhu vanoziya ng'anga dzinogona. Munongondisira namba kuWhatsApp Queen Tate-Auditions so that tingodzivheta panapa. Ndoendosa one ng'anga iri good. Unanchiridza song yaJaprisa yazoita sei? Nanchiridza song yaJaprisa. So vhiringidzwa neng'anga utofunga kuti uri Jesu iwe. Hauzi Jesu iwe. Know that you are a human being. Hauzi Jesu. Ng'anga. Kangodzosa tunana kututu. Imba yakaenda. Dai wangu akadzosa imba ndainyara ndongovharavhara muromo ndorega kutaura. Zvinoana kutu. Vana kuta. Vana bhoke apa. Ndowangatozorwa dundu ndogona inogona iwe. Mathias Mere zvaari kungoimba mpodza wani. Kana hit song. Ye wako uyu Mathias Mere. Zvaari kungoita matuzvi. I told you, memo, tread carefully with the queen. Ndomuka one day ndakati because you have to know this. I cannot come ndomamira pa platform panapa. Ndakayambuka pano. Munosati ndakazokoshesa social media. Pandakadzingwa kumanchono. Makamira nenini? Ndakashamisika nemaZimbabwean. Create a PayPal kutumidzira mari. Vaitumidzira $10, $5. Kuchizoro munhu wikawo atumidzira nerudo. So I cannot do that to you. Kana wanga une namba dza memory delete. Kutsvaga rika ndise namba dzangu apa mundipe namba nyowani munditumidzire namba so that tendo ng'anga nyowani ndofamba neng'anga kaini saka tikutsvaga ng'anga nyowani inoiti ndandibori nedzimwe namba dzanano pana nenamba dzambuya mavu here ndawapa vanhu katoni ndivatsvage mbuya mavu vari papo anogona futa ari papo mbuya mavu kandivatsvage emikola antsvage mbuya mavu umwe ng'anga inogona ikuota fozuku ndimire neng'anga wani ngandivatsvage
Adzipere nganga panapa. Ko vari kupi? Ukufona ne director is WhatsApp kai. Tsvaga gogo mavhu. Andite manje manga. And I'm honest with the people. Autoonererwa kuda autoonererwa. Ko vari kupi kumbuya mavhu? Ndipo ndikandise namba dzangu mundipe nganga. Ane namba dzenganga nyowani kana muprofita. Andinyanyode zvangu zvemaprofita because vanozondipoera ngopinda mamapostori mai vako muroi handizvida handidi statement iyoyo na mai vangu vari muroi so what handidi statement okunzi mai vangu muroi nemandiri andoita mai vangu statement ndakarivenga iroro maprofita ndochanondipoera chirongopinda chiti mai vako muroi baba vako muroi ndozvavanogona handifarire system yemaprofita nganga nombodzifarira dzinombokanda akata dzomboti alright let me find regai ndise namba dzangu memwanda mbuda we ka 1-2 minutes and anditane futi ndo zvandakanakira anditane hanzi gogo chiworo vatadze Queen vakadya mari dzeku UK kadya mari dzeku UK memory gogo chiworo kudi mwana kadika kada kadya mari dzeku UK ndoziko kuzonditumidzira message namba dzamaisawo dziziridzo isai namba chaidzo kukomanisa inini ali atoziya haziye maboundaries andi haziye maboundaries kukomanisa inini. Yeah, something went wrong. Chakudzai. The pay time. The one that one information in Kazu, dig information. We will dig into her. Basaru, but no UK has a good marriage. I'm not in the second account regular because they work very hard. Mira this number zango. Out to one area of Fanurani with Jesus Christ 00446 467 basa rangu randakaonera ndinakuwaniswa ninganga murume andinayo andakuwaniswa ninganga ndona matime sazonyanyode kunyasovhengedzera kunge ndinoswera ndiri munganga ndiri munhu ndiri intercessor asingatoiti usikautona nchiganza kudai ndiri I know how to bring heaven into earth. That one it's my office. Ndiri intercessor asiko kutamba naye saka ndinchitesidzirwe nekanganga. Bring your best arsenal you can organize the ghost ndakubloga 469291 ndifonere kuWhatsApp nenumber idzi kana kundisira message yenganga dzamunoziya ndokunyanya nganga maprofita ndaafarire zvekudaro vanonyanyoda kuita ya ndapina nditumidzirei namba dzenganga dzamunoziya so that ndiva screen panapa hanzi uya mbuya wapi mwana mudiki mbuya kudi mwana mudiki akadaro dzichabuda zvakenyaya dzakandina don't come and viringidza me with my fans pabasa pangu panapa papa zvotoda nganga cancel x tele ndidada eriya atomira nenganga kunge ndiye Jesu Kristu akandifira pamuchinjikwa intercessor ari pano kuri kuseka ru intercessor anotyisa uno hanzi chakaitika akadyira vanhu naiwe jesi kudyira vanhu veku UK mani mukadzi umwe akabvisa 1000 vamwe ma600 ma800 but imari ane mutye mumuzedo muri kunditumidzira kuWhatsApp nganganyona hanzi nhasi tinamba batai ndakatsamwa munondiziya ndouya ndiri ini kai brother Staben nandione WhatsApp kuti makuisa mameseji isai mameseji so that tinowana ng'anga ndine imwe ng'anga futi because nechida ng'anga dziri right mbuya mavhu achiri powerful here vanhu vanoenda kwambuya mavhu skin yangu iraita vanhu vanoenda kwambuya mavhu achiri powerful here ndibvunza uibot kata ndozonyara manje vanhu vavo zvinhu zvavo zvakutadza kushanda ndikuda mbuya mavhu ari papi achida kutsvaga mbuya mavhu mbuya mavhu ndokunoenda vamabig artist kwambuya mavhu chida kunzwa kuti todii mbuya mavhu tokupai vanhu here paripiko mbuya mavhu
pane vandapiwa vanonzi sekuru Tushu kandimbowafonera hanzi sekuru Tashu okay hanzi mbuya mavhura atsotsi big time alright mbuya mavhu handicha ndatumidzira muzotateresha zaro jepaka mbira nditakenda seva namba dzinganganywana ndapiwa vanonzi sekuru Tashu reka ndati ng'anga hainini ndine vanhu vandoziva vakawanda reka rambai muchitumidzira kanamba dzeng'anga dzamunoziva so that tidzivhete kana mapostori anogona mapostori sekuru Tashu ndaseva namba dzasekuru ikandikuratidza meseji yanzi mbuya yowe sekuru pram 3 ikavazve namba dziri kukadwa inga munodo zveng'anga sakwino ino takataura pano yowe kani namba dzese idzi rega ndisi yewe vakatoisa nepisha sekuru pram 3 sekuru ng'anga gore totobikwa tikati baba automushamisira nekanga azive kuti ndine platform watoshamisa kokuzvichikora kana wakabamaridze vanhu vakutoti hey handina chandakaita inini kuitira inini izvozvo saka vanhu vekuuk vari kunyepa ndobhilivha iwewe kana ndobhilivha vanhu vekuuk iwe ndakakuziva nezuro no vanhu vekuuk ndane makore vachiziva ndobhilivha iwewe kanganga kanounza ana kutu kana basa randakaona ndakupiwa newewe I pray kana imbokaidzi kudzoka kwadzakaita I prayed for the issue I give glory to God not you not man ndindadaro if you want to fight me fight Jehovah Jireh the Yahweh of Israel fight him because that's the one I submit to not to a human being ng'anga inofa wani ikarova vana ndunge havana kufa taenda kwandunge ini chaunga chandakapiwa ichi ndakachipiwa kwandunge kuti chiva sakaenda wani saka kuti chiwe kuti iwe unorarama kambuya uda kutozvita kambuya iwewe umbuya wani atokurespecta ongokurespecta zvakwasi wanditsikira munda wangu ndakamuudza first day ndakati usandikanganisire vanhu memo saka ndichimuti memo ina ndinoti zvachihoro kudinda mbuya wangu ndakamuudza ndakati usandikanganisire vanhu iwe memo ini uyu tiga akuenda pana maititi nyaya dzake dzakubuda nevanhu vekuuk vanonyepa kati munhu wekuuk anonyepa anokuziya iyi namba yowe ndaimi namba dzinenge mendibotseva mireka ndi yowe zvangu gogo chiera kuwadzana naka but ndoda kuti chisenda imessage kung'anga dzenyu idzo dzokuti ndikudzida panapa so that ndiva add pa live vondiwaridzira dare rangu so that ndinoti ndakaita kana ng'anga 3 pamwedzi dzandee ndichiidzi dzinenge dzichibatsira vanhu because vanhu vapanapa vakawanda funga 2800 vanhu nga wagone uri wega hauwagone uri wega saka ndakaita ng'anga 3 pamwedzi dzinenge dzichiseculator ndochinja ndoenda kune dzimwe saka nchidiwa nevanhu kandizi munhu anoasizi ane matare ari andiri homwe yematateguru kaine kutotyisa vanhu naimbosevha namba dzandikunza yowe sekuru hungwe sekuru makombe maiwe jehovha onai namba dzandiri kupiwa nevanhu ing'anga dzese idzi munai muchidzideko ng'anga imi asi ndimunobira varumwe vanhu sekuru hungwe ng'anga zvaunotanga nedzipiko kuda kutozviita zvako kuda kuzviita mambara waenda kuna maitituku ndakakudza ndakati kwauri kuenda ku unokusimudzira mhepo izvo mhepo dzasimu autoita chiiwe hanzi ava ndi madzibaba ondapiwa sekuru Tashu zvavanenge vatori nembiri kandimbofundira sekuru Tashu ndivauye palife tidzwe dare ravo rakamira semu ndo zvandoita ndotanga ndavheta vanhu kandingounze vanhu matange nasekuru Tashu rambai muchitumidzira namba kuinbox ndizizvo saka ndiri queen wevanhu handina kana allegiance yekuti vanhu muri kubira vanhu mari wakuda kuonererwa sekuru Tashu ari papi yowe prophet kuda kwashe Tashu ari papi kumandandadziseva namba dzake vanhu Tashu idzi kandivafonera iudzai asekuru wenyu kuti ndikuvafonera ndikuwada palife is full kwiri kutadza kupinda inamba yasekuru Tashu ikandivatsvage kuwhatsapp vaudze kuti ndikuvafonera kasekuru Tashu imi namba ng'anga dzese idzi munai muchidzidikwa imi namba dzeng'anga dzandikutumidzira sekuru Tashu iuwi zvangu asi handi munoziva kuti vanhu venyu vanotanga vauya panapa ndovavheta handingoise vanhu mune vanhu vandisina kuvheta ndovheta vanhu
Ndisendere gogo dzave ku Stone Ridge. Hanzi sekuru tashu. Ndikuatsvaga gasi. Itai sekuru tashu tikuada pano. Kandivati sekuru ndikukutsvaga. Sekuru how are you? Sekuru how are you? How are you? The Queen wenyika. The Queen wenyika. Queen wenyika. I need to give you clients. I need to give you clients. Nobatika say. Nobatika say. Ona vatondiziye kanti avatondiziye zvekutodaro. Udzai dzimwe nganga dzenyu kuti ndikudzida pa live panapa. Ndeipi nganga iri ready available. Ndaindi vapei namba dzangu. Kudenga kure kudikwe iyo. Kudenga kwaunoziya. Kudenga kure kupi. Hanzi Queen wenyika batai sekuru story. And 7 numbers. Sekuru story. Nganga. Jano. Hello? Yes, Ndian? Mati? Yes, ndi Queen. Ndiripo zvangu ndiano. Mati? Ndikuda nganga ina ndisikuda makosi. Mando saka ndisingaise mafoni namba yangu zvemanga manga. Hanzi uwa varume vakuru vari ndikuda nganga panapa. Nai masikana. Sekuru stole nganga. Nai masikana. Kumaitwa sekuru tashu namba dzava dzisikupinda. Vaudzeka fonera in my clients. Vaudzeka ndikuada panapa. Hanzi mbuya chirandu. Sekuru story vanenge vanegona. Ndikandifonera sekuru story. Hanta arashona here story. Ndikuda kuti vakangouya pa live pano ndiwaridzira dare rangu. Ndoda dare rinowaridzwa nepakazara vanhu. Handinoziva ndoita zvinhu zvakazara ndiri handiudzwe matare angu private handina kuromba. Ndina kana urombo. Bruce dzikamai handina urombo uri pandiri kazvokuti ngade kuwaridzirwa dare rangu private inini. Ndina ropa muoko mangu. Itai kuti sekuru story ndikuatsvaga. Andivafundire direct. Amboidza namba dzasekuru tashu futi. Yaini ndo zvandiri. Imi namba dzasekuru tashu hadzisi kupinda idzi. Vaudzei vafonerei kuZimbabwe iko kumwati muri kuatsvagwa naQueen. That's way pa live nganga dzacho dzi. Kana paine nganga pano ngavangoti ndi Queen ndiri nganga ndokuedai mondiwaridzira dare rangu. Pane nganga here apa? Hapana nganga. Ma request andiri kuona ngende nganga here. Nganga here kana paine nganga yaisa unongoti Queen hanzi ndiri pano mbuya shumba wati mzukuru. Nganga here. Mbuya yokupwa ikawa waitinzwe. Mira ndivhure ma guests. Mira ndivhure ma guests. Ofona ikakunengi kwangu. Iri kuramba kuedheka iyi mbuya chakadaro. Yaramba kuedheka nengi kuside kwenyu. Gadzirisai foni yenyu. Handise kuritamuka. Vanhu vane nganga asikana. Varume vakuda Easter. Esther, wanogomuda Esther ndiri kuno kuna yasikana kuSweden uri kuZimbabwe. Hanzi ndauya. Hanzi nduya nunusa ishasha ndeipwe. Nduya nunusa ishasha manje ndeipikwe. Inamba dzekuGermany guys. Kandifondere namba idzi. Idzi Germany zvedzi. Ndivapo ngavandi. Ndikuenda nguva yekusilipa vanouya vachinditora kuma 8 dzangu ai past 7. Vanouya vachinditora. Mwana wacho ndiye ari kuuya achinditora. Yes dear, wanditumidzira namba dzemunhu wacho here iwa uri kutaura. Anonzani? Kana wadike kuGermany vanoenda kunganga. Zvinhu zvacho uomile. Vanhu vanenge vachienda kunganga zvati chifunga kuti mamiti zvemazvezve. Hanzi ava ndimbuya chirandu. From Bruce can that way.
aiteiko uri kutsvaga iko ipapa unongotaura kuti uri kuda pino rako rekutambisa mwana unoizirei kan'anga kekondozviwa dundu wakaudza vana bvoki vana kuti oita unga wakadzoka imba yangu haina kudzoka kai manchoni haina kudzoka kai kana uri n'anga rega ndimboedza mbuya chirandwa 0776 ngadzure palive kang'anga dzenyu anenge aisa request munoti Queen taisa request so that ndinobva ndakuedha panapa ndinongoda n'anga inondiwaridzira dare rangu panapa wakawaridza dare pakazara vanhu then ndoti go ahead chete ndokuda dare rinoona kuwaridza dare handitoda kubatsirwa kwako kubatsirwa handina zvinhu zviri kundinetsa indira ndoda kubatsirwa unozvipedza unboedza mbuya kandimbofondera mbuya 00 anobva afunga kamemori kuti ndiyega handishandirwe ukaona ndiri kumambokadzi wenyika handimukuzwa ndikufamba neimwe n'anga yekuzambia yekusolwezi inobatsira president wekuzambia handizi munhu ari right sambva wafunga kuti uneni wakandisa maoko so wakandisa maoko wakandiona ndichirira iwe memori iwe wakandiona ende uchandisiya ndichirira ndini ndaikupa vanhu ndini akutobuba vanhu ende handibhowa ndakamuudza zvangu ndakati mazuva sinditsike konzi handitsikwe konzi 355 nonsense kuda kutozviita kai 355 dzinouya pafacebook here n'anga dzenyisi anonzi mbuya chirando zviomile mazirwa ndakaka vaudzeka kuti mbuya ino ndokufona makadi ya mbuya ndimbuya chirando here ava ndikutaura namambokadzi wenyika ndiQueen Tate-Auditions Tate-Auditions vekuzimbabwe ndine vanhu vandoda kukupai vari kuda kurapwa munogona here ndoda kuti mundipandire kadare rangu ndo test yandinongoda cheteyo makagona kupandira dare rangu takati chitaura zvedu so mune chamaona ndati mune chamaona here ndichitaura nemi kudai saka vanouya rini sekuru havamukone kuimbirwa here izvozvi because ndine vanhu vari pano ndine vanhu 2900 vari kukunzwai saka kuri kunzi dai mamuchikwanisa maita zvinoita kuti tanzwa kuti zvinofambiswa sei because pane n'anga yandibira kwanga ndichiendesa vanhu abira vanhu mari vekuuk almost 3000 pounds saka handimuri kunzwa mari dzandiri kutaura ndo dzinenge dzaakuuya muhomwe menyu manje saka kuri kunzi kana kwavangoimbirwe here vauye vandipandire dare rangu inini pakazara vanhu ndokupaika vanhu naye mbuya chirando saka vanagwinyambira vaenda varidzire ngoma vaenda matawira mbuya taparadzana mwe nomwe aenda kumba kwake saka ini kare ndanga ndapendera handisi kuti kana ndikwanisa kuti tizvike chero zuva ramangwana munenge makazungunuka motaura namuchemberi kana kuti nachangamiri then kana tapedza ipapo isusu matare edu mbuya kugeza mhepo kana kuita zvimwe zvinhu zvese vanoita pachena ina handinai kana tirozobhadhara kazhinji sekuzova nematare anobhadhara asi mbuya matare avo pachena nekuti mbereko akangouya nemwoyo wekubereka saka matare inyaya yaanoziva here because ini ndiri mukadzi apa tindaimbowa murumeka saka hazvizosvibiswe here munopa henyu go ahead because ndiri kuleader battalion ichauya
but inini wacho ndaimbova murume ndakachinja kuita mukadzi zvese nebeche nechichichi ndaanazvo ndangoti muziye nezvamuri kushanda nazvo. Ndidzo dzidzi namba idzidzi nekuti ndeichida kuti muzoudzaka vakuru venyu kuti Queen ndini chipata makii chemuZimbabwe. Saka munoudza vakuru venyu ava kuti iyewo ari kuunza vanhu uyu akaborwa aimbova murume amukadzi, so that munyasobvisa any cloud of judgment inouya. Ndoda kuti mushande muchindiziya. Ko ndiri mambokadzi wenyika kandozikanwa nenyika yese kana mbuya Chirandu. Muvarapwa venyu ndo vauya pano vakati isu tiri kurapwa zvakanaka nambuya Chirandu. Saka mambokadzi chimbofonera iyava mbuya Chirandu, so that because ndiri kutsvaga n'anga 3 dzandichaisa muna June to July dzinenge dzichirapa vanhu vanondifollowa. Saka client yangu yakasiyana, ndine vanhu vari muZimbabwe vakawanda vari ku-UK, America neCanada. Saka ende vanobvisa mari zvisingaiti. Saka ndagumbuka nekuti uyu n'anga yanga ndimbori nayo uyu anonzi Memory, anonzi Achihoro, akadyira vanhu mari amva atadza kuvayambuka. Chero imimi regai ndakupai warning, handina basa nenyaya yekuti muri homwe yaani kana homwe yaani. Mukandimamira vanhu ava ndinokusvipai. Handimukundinzwa? Yes, ndo maitiro angu iwawa. Handina kana chitsotsi. Mukangomamira vanhu mukatadza kundiyambutsira vanhu, kutadza kuyambutsa it's not a problem, but kubira vanhu, because munhu haayambuke panzvimbo 1 munogona kutadza dambudziko remunhu unoyambukira kumwe, but musabire vanhu mari. Ndiri kunzwanana? Nai munhu takupa vanhu wakufanira kubatsira, kana zvaramba kubatsira communicate nevanhu kuti dare renyu randinetsa. Zvino uyu mukadzi uyu Achihoro uyu Memory uyu akatora vanhu veku-UK ndokudyira vanhu. Mumwe mukadzi ainetswa mhena neshavi riri kumunetsa akamupa 1000, hana kana kumva akabva atadza kudaira mafoni. Hakusi kugona ikoko, haizvizi right. Saka mati mangwana ndinokufonerai nguva iyi, because vanobvumera vanosvika pamuri kuti ndikuedhei palive vanhu vachikuonai muchindipandira dare racho. Aiwe zvino paane 3000 izvo paane 3100 vari kukunzwai. Paane 3100 vakanditeerera. Aiwa tinongoritenga pamatare vakuru ndozvaanoitaka. Imwero dzinenge tishaka kuyambuka. Chikuru ndechekuti wapawagona wayambutsawo ndozvinozoita kuti mbiri ifambe Queen Tate-Auditions. Ndizvozvo ini ndiri homwe yematateguruka. Pano ihomwe futi yematateguru, asi zvinoda imi muri on the ground. Ndiri kumangerengere ndepapi pandichaita up and down ndichiuya kuZimbabwe ndichitsvaga mishonga. Imimi ndimi muri ikoko kwamuri. Tinokupaiwo mukana wekuti mushaine naye. Izvozvo zvamunoshandisa izvozvo ezvironge vanhu vachiyambuka. Ndiri kuchata kamusunono manje munogona kunditumidzira zvipingirwo here murume uyu anete uyu angoramba achindipa mari? Ndachida kuti anete mwana wake mukomana anenge akati changamuke. Mwana wake mukomana futi ndiri kumva ndada kuti anete angondoona chete nini. Saka mangwana live yangu ndoitanga nguvai pamati muda undiita Matare. Mangwana nguvai.
because weekend ndiri kufamba. Saka mukakwanisa kunditi kana mangwana ndogona kunge togona kuita live, but weekend ndiri kufamba. Andibatike pa weekend. Alright, mbuya maita basa rega ndi 7 number dzenyu. Alright. Chibabaisai vanhu vari kukunzwa yavo. Alright, ndinenge ndakateerera baba ndiri mbuya Chirandu vekukwekwe ndafara chaizvo ndatandara nemi. Ndatenda Queen Tate-Auditions. Alright, mbuya Chirandu vekukwekwe. Ndiri kundoona memoro unotoganza unofunga kuti ndakaunganidza nganga 10 iwe ungadzigone kudzirwisa iwe. Kandi 7 number idzi mbuya Chirandu vekukwekwe. Ndo maitira andinoita iwawo. Munhu anda kupiwa warning. Ndavapa warning mbuya. Vamamire muni. Vamamire muni. Handina kana zvimangwana. Kozi takakupai vanhu rapai vanhu. Kana musingagoni kurapa vanhu musabiri vanhu mari. Mbuya Chirandu kwekwe. Mbuya Chirandu kwekwe. Mandipa dzimwe namba here. Asi vile uchitaura handizi right. Hamutongondiziye chete. Hamusati mayasoziya queen wenyu. Handizi mushi. Kozi ndoziya pandakatsika. Nganga. Ndoziya pandakatsika, ndoziya chaanotemba. Munhu anoziya chaanotemba hazi right. Unofunga kuti unogona iwe utututu. Mazoti chikona sekuru tasva. Hanzi disi mbuya vanotaura zvinyoronyoro vakanyorwa. Ari right. Manake Queen. Manake ere mbuya. Hanzi fonera imwe. Fonera imwe nganga Queen. Muda nganga. Muda nganga zemi. Ndogara ukakaka. Kojozi zvacho kwandobva kwandakabva kunorema saka zvoda ndigare ndiri munganga vikandidai vikandifonera imwe nganga tachidai imwe nganga iri yaredhi available kaingopinda panapa tingodivhu ndiri kuona marequest aya hanzi Queen hoi ini here vasati vandiziva vana mima vantoda kutoganza undiganzira ndatsamwa maisa nhamba dzisiri inini hanzi uyu ndewekwaMutare ndiopuyu muchawa ati mbufonere kwa Mutare muchawa nganga dzacho so Kelly nganga ere no haisi nganga asi Queen moromoro hanzi Queen ndipewo namba dzagogo vamboti vashanda ndida vanhu vane dzungwini makutoda ndasaka uchidyirwa mari avasati vane chavaita makutoda namba dzavo inda makapusa imi munomirira mangwana kandifonera ava muchawa udzai nganga dzenyu dziuye kapano pa live 9 fonera ijavha anoziyewo mboko ye anoziye chanzo hanzi muchawa manje ndizvo alright katinzwe kamuchawa ndaona mameseji enyu ndikufonera nganga dzenyu 11 makadi yenyu munorapa ndimi munoitwa muchawa ndimi munoitwa muchawa here mukutaura naQueen Tate-Auditions naQueen Tate-Auditions munondiziya uyu nganga inobva yaisa TV full blast inda muri mubawera nganga inoisa full blast kudaro kuenda makadhakwa here mamuchiona program yei tere muntu muri kuona tere muri kuona tere muntu
nganga iyi inoda maindia. Ndonzi Queen Tate-Auditions. Mati? Ndiri kunze kwenyika. Eka. Munokwanisa here ndine vanhu vanoda kukupai but handizivi kuti munogona here. Munogona here? Saka dare renyu munogona kutoona kutovhenganidza munhu makatomuona here izvozvi kana kuti munoda mazuva? Ndati izvozvi ndichitaura nemi munogona kuona dare rangu here because ndo mafefe andokuita ndo mavhetero andoita iwawo. Handibvunze munhu ndiri kutaura naQueen wenyika kana naimi sekuru chawo. Ndine vanhu 3000 vakakuteererai vakateerera conversation izvozvo vari kuda kurapwa. Saka ndikuda kubvunza kuti zvinhu zvenyu zviri genuine here, kana zviri genuine motanga mapandira rangu dare inini so that ndokupai varapwa vakateerera 3000 vanhu vari pano. Handitaure nemunhu handipa nhamba inini. Inini ndotaura nemi. Zvakafanana ndakanzwa unzi dokta anogona kurapa. Handitaure kuti uyu akarapwa uyu nekuti matambudziko anosiyana, matare anosiyana. Saka ndotaura iyi ndotaura nemi chiremba inini. Ndatadza here. Kachipandira ikadare rangu ini munongondipa date kuti tokwanisa tobatika musi wakati. Weekend handisi kubatika ndendiri busy. Few weeks dziri kuteera ndendiri busy. Kana muchibatika nhasi motiudza kuti izvozvi Queen ndogona kupandira idare renyu, motopandira izvozvi ndoti munoona zvinhu zvenyu zviri right. Ndotopa vanhu izvozvi vanhu ezvinopa ne vanhu 3100 vari kuda ng'anga vesa. Vane zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vari kudanana nevarume vevanhu, vari kuda kutsinga varume vevanhu. Mune vana business. Ndikungoda munhu ari kana muri available nhasi kana mangwana munongondiudza zuva rekufuwa anfona then mopandira rangu dare zvisingazikanwe nevanhu. Ndo zvandoda kuti zvitaurwe neng'anga, kwete zviri obvious. Handidi zviri obvious nekuti vanhu vanoziva history yangu. Ndoda zvisingazikanwe nevanhu. Mangwana nguvai? Munokwanisa kuuya palive here pavidhio kana kuti mune muchida muri pafoni? Hamukwanisi kuuya palive vanhu vachiona zviri kuitika? Alright mambo, saka izvozvi mamboona chii mumweya umu? Mambonzwa chii mumweya umu? Pane zvamaona? Taurai zvenyu zvamaona izvozvi. Ndaizokumbirisa nekufamba kwengwani mazuva muendesirwe zvipo zvenyu mukushava. Ndiyereserwe zvipo zvangu mukushava. Alright. Ndo chinhu chekutanga chiri nechi. Plus ndaizokumbirisa futi kuti mungozobatsirwa dare riri rakadii kuti ave mukati memusha panhaurwa yegodo, nhaurwa yeshanje. Ndiani ari kundiitira shanje mumusha uyu? Mataura ipapo wamaona, taurai nezita. Ndiani wamaona ari kundiitira shanje? Mazita azotaura izvi. Asi pane vanhu vaviri vangabuda panyaya iyi. Vanhu vaviri ava mukasandipa mazita nekuti ndeichida kunyatsoona kuti muri kunanga directly. Pakazara vanhu ipapo mongotaura kana vari amai vangu Jew, kana vari baba Jew, kana pakazara vanhu. Ndiani ari kundiitira godo mumusha? Iya. Ndiri kukunzwai zvakanaka changamire. Chingopandira riri clear nekuti pane panisiri kunzwisisa.
Master vanhu vemumusha mangu yagoita deformation of character yei kana ari kundibatira chakaipa ari kundibatira chakaipa. Kune vanhu vaviri vari mukati memusha wenyu vari kurwa gondo neshandi mari ndezvisviko zvakazotana nezvizvi. Ndeve kupi? Ndeve kwamai here kana ndeve kwababa? Murudzi menyu mujinga menyu. Ndekwababa. Kwababa kupi kwandito ndokoziya baba wangu cheta ndakakurira kwababa here kana kwamai? Ayo munoziya baba wenyu asi pamakakurira uriko kwamakakurira. Apa tiri kungotaura nhaurwa yaimuropa rinzari. Saka kuropa kwangu uku ndiani ari kundivhiringidza? Ndoswera ndakwirira ndege. Ndiani ari kundivhiringidza kuropa kwangu uku? Tamati zvandikiti hatibvumidzwi kuti titaure nyaya dzakadaro. Kana mwakuti munokrete zviura kuno ndinotoda kuti mutoiminika. Handisungise imi ndinewo zviri pandiri zvinonova disciplina. Saka ndiri kuchitaura kuti kana tiri mumatare tisaite nharo. Aiwa inini nharo manje ndo dzangu. Nekuti ininiwo ndiri munhu wematare changamireka. Zvino takada kumva taita unge tinobhabhadzirana. Ndikati zita remunhu ari kundivhiringidza ndeuripi? Because mumwe munhu anogona kungotaura kuti vanhu vemudzinza wogumira ipapo. Ini ndoda n'anga dzine laser jet. Makati mudzinza ndeupi wacho? Ndibaba here? Ndibamunini here? Because mudzinza makawanda kavanhu. Handisi kukunzwa isa iPhone paspeaker. Taurai ndosaka ndati ndikuda zita revanhu vamaona vaviri vavo. Kana pasina zita then hachanzwisisani. Nekuti anyone kana mwana ari murodhi anogona kungoti kudzinza kwako kune something. Hapana asina munhu kudzinza kune problem. Asi makandiunza root. Ndozva ndikuda kudhila neroot. Ndiani wacho iye? Ndoziya kuti todhila sei. Kwete kungondipa general. Alright, che saka mataura number 1 yezvipo iyi, mataura ye2, taura chimwe chamaona. Nyaya yematara iziri kunyikana. Kana muri kude kurapa ijeni muri kurapa. Ina handisura kurapwa handina chiri kurwara. Ndati ndoda kupandirwa so that munhu akapandira zviri clear ndinokupai varapwa zvino pane vanhu 3200 vari kunzwa conversation iyi. Saka imi mukandipandira zviri clear because ndine kwandofamboka kwandinoudzwa zvinhu zvenyu zvamuchandipandira zvakaita tali nezvandinoudzwa kana kuti zvakaita more powerful ndoti henaro vanhu ava ndatadza. Handisi kukunzwai. Handichatombokunzwai hamene zviri kuita fonini. Hamuchanzwike sekuri muchawa. Vanhu vafonere futi. Handidi munhu anodzungaira havasi kunzwika sekuri wavo muchawa. Ndoda munhu ari direct zvokuti kudzinza kwo anyone can say it. Pane vanhu ngwachinifonda mene bata vanambotsvaka sekuri muchawa. Yoga. Ndatadza ndiri kutuka here asikana. Handiri kupai vanhu vefeki. Bafeka awanda munyika umu. Sekuru namba dzenyu dzatisanzwike, taurai zvenyu. Highlight yamataura ndainzwa yekutanga yekueresa zvipo. Number 2 mataura zve. Hazviri deep munondiudza mangwana because pa number 2 apa ndoda clarity. Ndoda kuziya vanhu 2 vacho. Muna mangoti pakazara vanhu. Queen wenyika vanhu 2 ava vari kukuvhiringidzai. Ini ndinichaziya madhilo andoita nevanhu ivavo. Then pane chimwe chamaono here any highlight. Ndonzwisei. Saka nzwisei kutanga yandangotora yekueresa zvipo indaifarira. Iye chitu haizi clear. Ndeuya mundiite clear mangwana so that tinofamba mushi.
saka tokubatai mangwana kapatinoita live makuseni tokubatai totanga toenderera mberi neinterview yekuti ndione kuti muri kugona muri kuziya zvamuri kuita here. Kana maziya zvamuri kuita then ndokupai vanhu vangu mukandimamira sekuru ndinoya ndichiita chimurenga neni ndiri munhu wehondo mukabvunza maraini momo kuti tatoisha zanda ndiri munhu wehondo. Aiwa kandi kutaura handisi kuti mirai munhu bamanda kubatai muromo handisi kuti vanhu vamuchabatsira zvinhu zvinofamba ndiri kuti musabire vanhu mari pakuti mukapiwa mari modzima mafoni. N'anga yanga ichimboshandira vanhu yanga ndichidhila nayo ndozvayaita yaba almost 3000 pounds dzeku UK ndandaibloka ndandaidzimi handichataure nayo. Ini ndiri kungoti itai zvinhu zvine clarity. Kana matadza kubatsira munhu zvinowanikwa munhu haubatsirwe mun'anga wani wopukunyuka but at least musadzimire vanhu mafoni at least musabire vanhu mari. Tiri kunzwana here asekuru. Izvozvo makutorasika sekuru ndati n'anga yaisindibatsirira vanhu yakabira vanhu mari ndaibvisa ndauyo kwamuri nekuti ndapiwa nhamba dzenyu ne one of my friends anondifollowa manzi mabira vanhu mari nani. Haiwa muri kurasika neyo volume yakawandisa mumba iyo ndanchimbotaura ndakati volume yamakaisai hamuna kundinzwa mushi. Ndati n'anga ainzi memory aisibatsira vanhu akaporonga akabira vanhu mari. Zvino ndakuita mainterview ekutsvaga n'anga nyowani dzinobatsira vanhu kwete kuti imi makabira vanhu. Ndatanga kutaura nemi nhasi. Kana musingabire vanhu mari good you become my buddy you become my buddy tinenge takushanda zvakanaka tese. Donzi Queen Tate-Auditions. Vari pano. Haiko kana muchikumbira Mwari zvakanaka. Saka munoziya zvamuri kuita kaini. Aiwa isusu as long as muchigona basa renyu zvekuti munoshandisa fodya kana kuti munoshandisa musoro wegora kana kuti munorapa naMwari isusu toda ngoti varapwe chete. Aiwa kutenda ndine kutenda ka but pane reputation yangu on the line. Saka ndotanga ndakuudzai kuti inini handidi kuti muzondidzimira varapwa vandaenda kupai foni kana kuvabira mari makunzvenga. Garai mangovaudza kuti ai zvandizvigone vanoenda kumwe. Aiwa ini ndobvunza ini zvandakuudzai ndakati ndiri mambokadzi wenyika ndoenda kwazvinoitika kwacho kune n'anga yacho handishande nevarapwa venyu vamakarapa indoshitaura nemi direct contact ndo zvandoita inini. Kuvimba ndatovimba nemi tinokufonerai makuseni so that munohamata yamuchatanga nayo mangwana ndoye kundiudza kuti vanhu tu ava vari kundivhiringidza ndianani vane godo ende toshanda navo sei tinovavhara sei tovatsipikawo sei because handidi kuvhiringidzwa basa rangu. There is a lot at stake.
chembere yemvura muhope dzangu. Okay, saka chembere yaita semuri correct, ndinoona chembere yemvura yayi chembere ipi? Vangani vasikana vemvura vari pandiri? Ndinoda kuziva kana ari wani musikana wemvura, it's too small. Ndine chaunga chakawanda panapa. Then ndoda kuti vakaito vakati kwati then ndogona todhila. Kana ari wani musikana wemvura, no, it's too small. Alright, munondiudza mangwana. Mangwana tiri pane vanhu. Tiri pane vanhu asekuru. Maita basa asekuru muchawa chirega ndi 7 number dzenyu. Opane zvimwe zvamurwa kundipa futi ma highlights. Sorry nanda ukatai. Pane zvamaona zvimwe. Mirai pane zvada kuzi. Naiwe Bruce chiko iwe. Ndokurova Bruce. Mirai sekuru, mirai. Anoonererwa Bruce iwe. Enanogara. Yogara ungoti. Bruce, buya kutonde. Come sit kuno. Agariza Bruce chiko. Yato. Buya ndera, come. Yogara madoko. Agariga Bruce anoonererwa. Agologara basi. Kakuti gara basi. Ibe tifonere sekuru ndanda kutaura pafoni kama nangu wangu wakuninga. Hanzi vamutarisi vari pano. Yes vamutarisi. How are you sweetheart? Uri say sweet. Tiri kumboita ma interview engangaka. Nganga yanga ndichienda kuyaporonga zvisingaiti saka takumbodhila nevanyowani. Mira nditiudze sekuru yanga zvokati akafona ya sekuru. Hanzi pane vasikana vemvura mawanzwa kasekuru. Ada kwairesi. Ngawane basa. Ngawane job. Kose kuri mchawa vari kupi? Mati? Alright, rega ndi 7 number dzawo ndotaura nawo mangwana. Munongoti kundi. Yesi sekuru saka ndokufonerai mangwana ka. Mati, alright, sekuru ndokufonerai mangwana. Alright, it's okay. Ndokufonerai mangwana. Ngani ngori musikana 1 wemvura. Musikana 1, it's too small. I need big. They have to be many. So that totanga kutaura. Sekuru muchawa. Sekuru muchawa. Pavazotaura zvichokwadi zvemvura izvi vanenge vari in the right direction. Pana ari kundifonera mirai. Eka ndinzwe ndiani kwari kundifonera. Makadi henyu. Munorapa ere. Ndozvakada ari wani ndomudii musikana wemvura. Ndinganopapaurwa. Ndinganozvinyika nechando chiri kuno kuSweden nemuwani musikana. Aiwa zviti. Tiri pa interview ka? Tiri pa interview rega ndimbo interview wa mwedia. Love you more dear. Hamtarisi vari sei rega ndivafonere ndivamorese. Ndanzwa kuti wanga uri pano. Vachiri pano here vamutarisa. Bhururu wangu. Ndikumbo interview ama interviews. Ndikumbo interview ama interview. Chimbomirai kana vari kundifonera ndikumboda kutsvaga baba vanenge. Baba Matare. Zvakaramta zvivakijira data voice. That's up what one.
Tescan. Ndiripo basa risei nemuri. Kuri boss sweetheart nambonzwa kuti anzwa ngwambopfura pa live ndikumboita ma interview kainganga. Aiwa, tikutoita ma interview shakwani because tikuda nganga dzinogona. Yanga ichishandira vanhu akatora mari dzevanhu veku UK. Saka zvizoite manje zvinozoita kunge ndine syndicate kunge ndakatuma munhu kuti adire vanhu. Saka ndatomubvisa mukadzi ye. Unonyara unoziya. Buru. Dzinopera here. Makorokoto eZambia, kamakorokoto ebranch reku-Zambia. I'm proud of you, sweetheart. Thank you very much. Zambia takavhura 5 mashopo. Wow. Lusaka 3 and Kitwe 2. Thank you very much. That's good. That's good. Zviri kufamba here. Kune more client here than kuZimbabwe. Yeah, but my clients are not more than Zimbabwe, I have to be honest. But try to tanga my media campaigns, man. So I believe with my imagination. But try to promise us not on better. Economy that's good. That's good. Kune good, especially the infrastructures dzakanaka and vanogona kuclean nzvimbo dzavo. Wakaona kuti kuri very clean kudarika kuZimbabwe avarasi marara pese pese. Yeah, vari kuimprove. That's good. Kana ndauya kuAfrica ndichasvikira kuZambia ndomboona kuti makambani baba pamba. Tombomema ndichisuka varidzi vazvo kadechivomema. Vanhu vari kutarisai vamutarisi pano, people love you. Muresai vanhu vari pano 2900 who are listening to us. Who are listening to what? Ndakufundira ndiri palive zve. Aiwa, hatisina kunyanyotaura zvakawanda, tangotaura zvebasa chete. Hatisina kutaura zvimwe zviya, you know. Ndosaka ndakubatai muromo. Aiwa, no, thank you very much. Nekutisvika kuva 2900. Aiwa, zvinoramba zvichifamba and kana maakuda kuzoita kana any social media campaigns because ndine very big client ofuti vanhu vekuZambia. Munongondiudza zvamuda kuti nditaure ndiadvertise and I'll do it on the house for you because muri family, you are family. Thank you very much. I appreciate you. And did butterfly arise? Butterfly right. Mumore se utanzi na Queen zviri sei? All right, sweetheart, you take care. Love you. Bye-bye. Azona munhu wangu. Echikuzati dadare kuti. Azwa kuti wazotisa pa live ita izwa ndakuda chitanda tete. Azwa. Manzwa. Ndatobata muno because we speak a lot of things. You know vanhu vakambodana. Tete. My tete is for. Let's see this for live. It's good. See. Tete. Urikutachana tete. Azwa tete. Wazwa tete. Hayi busigara basi. Wasiti kuita live kana kuda bofona nganga. Akufunda dzadza. Chiri bofona nganga. Wanzwa tete. Chigara pasi mwana. Chigara pasi ndipo. Ai chani. Chino munogoya mese muri tiri muri tupa makumbo. Chiende munogara pasi. Ndi chigara pasi kuboy. Kare pasi mwana. Unokwara kama makumbo. Ai ndauti udzike pasi. Chigara pasi kuboy. Kufoni yangu enda. Ndakufonirwa nevanhu vakawanda. Matare stop shots. And the dog fathers. Hey, what is sweetheart? I'm not one swear. What is sweetheart one? What is sweetheart? That's what I. No, he's a very good person actually. If you get to know him, you know he's a good person. He's a good person. And now that's how the Shimchato person dauda kuvarwadzisa moyo wavo, you know. Asi munhu wangu vakuziya here kuti mukuda uchati imwe nyaya ndozotanga imwe nyaya ndazvaudza
utothandoitanga sekudada uchata utocheka kutoti oidai because he is a good person. Anzi dzedu anyepera kusungaira tinawo pano ari pano akundiana ari kunifonera ngatinzwi makadi enyu amwana ari kungofona asi muda kungonzwa voice rangu mina ichitsvage dzimwe n'anga. He's a good person. I love him. I love kona munhu wandodaga anenge ari good, anenge ari genuine. Chifona idzimwe n'anga kadzifoni hanzi mavabata here batani sekuru stole. All right, ndikandivafonere sekuru stole ngativabvunze ndapiwa dzimwe n'anga dzasekuru stole idzi zvakakuomera zvinombondiomerai ndodika ndiri munhu anodika ndikandifonere sekuru stole kandifonere sekuru stole. Pane namba dzekusouth Africa dzadzichipinda namba dzekusouth Africa dzadzichipinda fonai futi ambofonera n'anga yekusouth Africa endochinja voice kakundidzedziswi dzidzedzi ndine ropa rekudana nevanhu vane mari rori ropa iroro. Namba dzasekuru stole hadzisi kudairwa vaudzei vadaire foni zindori nemainterview eng'anga ari sweet. Wamutarisi munhu ari right zvisingaita andinzi kuuya ari kufona makadi enyu vanhu vari kundiona palive ka vachimva veAmerica. Hello, kona vari kuAmerica vanorapa futeri mationa ari kundifonera +263 ndiano ndikutofona nedirector pamwe vanhu vanenge vasina data. Butterfly ari pano. Hey Butter, hi sweetheart. Makadi yenyu munorapa here? Munorapa here? Muri n'anga here? Anibasa message mera ndiseti muzira. Munhu ari kufona ari kuAmerica anorapa here? Pane vanhu vari kufona saka tisi kuziva kuti vanorapa here. Because zvandiri kuita ndakuda kuti kana vanhu vachigona kurapa vangoti chii because munorapa here. Ndoya slogan mani mbosenda message mauya wanditori kana 9 mira I'm on a live. I will call you when I am done. Don't come now. Don't come now. Kisses. Munhu wandiri kuti mwana wadhadha wandiri kuti kisses amai bwa yaenda. Alright. Uyu ndikufonerwa nenhamba yekuAmerica handisi kuti inorapa here. Hello? Makadi yenyu? Ari kufona handisi kuziva kuti vanorapa here vari kuAmerica. Kana mboti hanzi ndavafonera hanzi fonai back na sekuru stole. Okay, namba dzasekuru stole idzi.
Number dzasekuru inganga South Africa inonzi sekuru story. That's different sekuru story. Makadii tiripo ndikutaura nani? All right, ndonzi Queen Tate-Auditions. Ndanzwa kuti munoshandira. All right. Ndine vanhu vari kuda kurapwa ka vanondifollowa pa social media saka ndasingaziye kuti mune time yekurapa vanhu vakawanda here because kana ndatumira vanhu panotouya vanhu vakawanda. Saka ndachida kungobvunza kuti zvinokwanisika here kuti munotanga mambopandira rangu dare vanhu vachinzwa so that tinyasoona kuti tiri kudhila nemunhu ari genuine here. Kana muchikwanisa kutouya pa live kuti ndikuedhei zvakanaka, but kana muchikwanisa kungondiitira dare zvangu pafoni so vanhu vachikunzwa izvozvi tine 2500 vanhu vakateerera. Tine vanhu 2500 vakateerera conversation yedu. Vamhore sei zvenyu vari kukunzwai? Vari kukunzwai vamhore sei zvenyu? Saka ndachikwanisa kubvunza kuti imimi munokwanisa kundipandira dare rangu here vachinzwa, then kana zvakajekawo kusaidi kwangu then tokuendesai kumberi kuti makukwanisa kurapa vanhu vangu. Kana muchitokwanisa izvozvi pandirai zvenyu izvozvi rangu dare ripandire izvozvi kana muine nguva vanzwe. After 30 minutes. All right, muri right. Saka 30 minutes mwa matanga kutondipandira dare. All right, maita basa sekuru stole. Oyi. Yenaro. Mazvona, ndongangadza ndoda dzine quick energy. I can. Oh, Butterfly is watching. Hi Butterfly, sweetheart, I love you. I love you so much. I love Butterfly. I love you. Pass my regards kuna Sekuru Shugeta. You know Sekuru Shugeta. I love my Sekuru now because he's now working with Butterfly. But Sekuru Shugeta, you need to say sorry to me. Magambo tawa sit right today. But anyway, so Sekuru Stole vatu vari kupandira dare rangu in 30 minutes. Hey, get ready. Get ready. Kana ndine chandakabata kukuchinzwa nhasi. That's why ndichidiwa nevanhu. Handisi munhu wefake. Ndinokuti ngavapandiri pane vanhu ipo pano. Manzwa sekuru muchawa vati une mashavi ari kuda kusimbiswa, une vasikana vemvura. You know. Yes, I love these interviews. It's only me who can interview nganga. Kwa mzimbabwe kuti nganga dzinointerviewa zvinoitwa naqueen wenyika, so that ndinokupai vanhu vari verified. Kwete kungotumira kundiani vari kundifonera hanzi nasekuru Tashu ndifone. All right, ndikanibofonera sekuru Tashu nhasi. Makadii henyu? Hamwana vari kundifonera inganga here, handisi kunyatsokunzwisisa chaizvo. Munorapa here? Munorapa here? Hello, makadii henyu munorapa? Nonsense man.
Kandifonere matuzva yawo ndokumbira kuti mundibloke. Nasi mazonzwa kuti pane ng'anga makuda kuamblokwa. Nasi mazonzwa kuti zviri kuyambutsa vanhu makuda kuamblokwa. Handi munosinga muchionerwa ma comment section. Ndakati inini, be careful, me. Be careful, darling. Know what you do. Nasi tokumbira kuti mundambloke manzwa kuti kwakuyambuka vanhu makuda kuamblokwa. Chimbomirai ndiyambutsa vasina kublokwa. Tozokuona later. Badarai mari kana mchida kuamblokwa. Asi kana mbotaura munhu. Kana mafona motaura ka? Kana mafona motaura. Magadi. Ndiripo tate wakadi konzukuru ndimusvikiro rekutukwa rekutaura nachiki ndinoda kuti ndizvichemese panyaya yekutaurwa kwaLivingstone. Wandiziva muzukuru? Magadiko ndisekuru Tembo. Ndini sekuru Tembo tate. Ndanguti ndikutaurire kuti iwe chipo chiri pauri ndechekuvhima ndokusaka uchichengeta imbwa. Kuvhima zvichireva kuti uri munhu ane shavhe rekuda kushava. Ndozvandiri kuona zviri pauri. Ndokusaka uri close nembwa. Imbwa haiwirana nemunhu asina chipo cheupfumi. Saka ndozvandinoona zviri pauri muzukuru. Kuya nyaya yekwa musisimeli. Munhu uye akavafonera achitwa kungefanika ndini chero ukanzwa voisi rangu muzukuru. Handisiri ini munhu akafona. Achinzi ndosekuru Tembo ava kulive ya. Osaka melai nyepa. Ainyepa. Asi mune ma previous na mele. Aiwa, handina ma previous. Meli akanga afonerwa nemuCID ari kushanda nyaya ya Livingstone. Saka muCID akanga afonerwa naheadmaster mushure mekunge inda posta. Headmaster akambaona kuti zvinhu zvapostwa nemunhu zvine kauchokwadi pane zvavakaita. Asi handiti maona panyaya ndaipengera Jeki ndichiti Jeki apinde mudare remwana uya nekuti aizi hama ndandiri connectika. Ndipaitongo right ndakatomira newe ini Jeki ndakatomutaurira zvizere ndikati Jeki ndipe nhamba dzamai. Yes. Handi mabando. Ndikati chiudza ichisimeli vandipe nhamba nditange ndataura navo ini mbune. Ina handina kuti ndinoda mari yekuti ndiri nditori nanga inoshava nanga inofamba nezvinhu zvayo. Ndinotori nemari yekuti kandikanzwei kuBotswana ndinotosumuka ndeinda ipo. Aiwa ipapo mazvichenura ende inini ndakutaurawo ndichikumbira ruregerero kuti ndine mashoko andakataura angadai aikararidza ndichifunga kuti pamwe mamusingaziye zvamuri kuita. So kana makaudza Jeki kuti hamukwanise kupandira dare raLivingstone naJeki, you were correct. So I take my words back andakataurawo. Yes, because imini mazvi. Nekuti ndaida kusvibiswa zita munhu ndakanga ndataura inova yakazikanwa naheadmaster akati zviri nani tikundidze kuvhara munhu aiwa iyoyo yaLivingstone inini handisi hangu kufambira nyaya dzaLivingstone. Nhasi ndiri kumbointerviewa ng'anga dzandinoda kupa. Handimunoziva kuti ndine chaunga chakawanda sekuru. Saka ndine ng'anga dzandiri kuinterviewa. Saka imatouyo painterview pano mataura yekushava itaurai zvimwe so that ndikuisei palist. Alright, zvimwe chandaona ini ndaona kuti kumberi uchave nemba yako, uchave neupenyu besides kunzi wanzokarata zviri mulaini reupenyu hwako. Kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe. Munoziva ndakatorerwa imba. Inga munoda Facebook, inganga inoda Facebook, inganga irudzwa iko. Mirai ndikufonera ibek.
Hey, Katai. Gaga utoziya. Oi! Ngativafonera vana kidza. Ngatibvozwa. Ndaumbozwa. Ndikuda zviri deep. Asi ndovadzikisa ngecho. Ngativafonera ava ndiwo ka. Jehovha. Sekuru ndafona echinya sotaura taura zvakadzika. Ndouyazoda munhu anoona zvakadzika. Saka ndoda kuweza kutaura panyaya yemubvunzo kuti kuti ndakaziva sei kuti imba vanhu vakatanga kutondifonera uchindiwa dzingwa sekuru hamuna zvamungakwanise kuitira tate here ndakatokubatira mhiko dzangu iwe usingazivi nekuda kwemafanzi ako ndopandikaziva nyaya makagona saka makandibatsira here kosei ndisina kudzorerwa imba yacho tikataura nhasi zvinozonzika vava kutora advantage yenyaya asi vanhu vandakataura navo ndozoti sekuru ava takavaudza ndikatovavimbisa kuti tateriya achaita zvakanaka achaona pekugara tiri kutorwadziwawo tese ndakapaona pekugara aiwa makagona mina mato yakasvika pekugara ndakapa chipandirai zvimwe ndakatochema ini ndakatobuda musodzi mandikazozvinzi wangu uchitotuka uiti ndakati haana kuziva kuti ndakatomirawo nekusa izvi kutuka ndinotuka pane n'anga yabira vanhu veku-UK yaisirapa vanhu n'anga iyoyo ndo yanga iri house n'anga yepano yandaipa vanhu vese saka yakambva abira vanhu veku-UK 3000 saka ndatomudzinga basa saka ndakutsvaga at least ndikaona n'anga saka muchimbondipandirai zvimwe vanhu vanokuda tatericious vanhu vanotomira neusingazivi saka vanhu vandinoshandirawo zvinhu zvavo chivaitira ndo vanenge vachivaitindura tatericious azodai ngatimubatsirei sekuru nyange musingataure naye kune vanhu vanenge vatonero ndanzwa kufara kuti makatochemawo aiwa ndatonzwa kufara sekuru chipandirai zvimwe saka ndozvandaona uyezve ndaona iwe uchizova nemapepa akakwana munyika yauri izvozvo ndazviratidzwa pamapotsa sekuru koinda mapotsa ndine mapepa endiri Swedish citizen mapepa apa ndinowana mapepa ekuti iwe uve nekuwana imba yako mapepa eko kunoku kana uine mari unongwa izvozvi ndakaita mari ndogona kungowana imba saka ipapo dzapotsa dare renyu rapotsa ndine mapepa ndiri Swedish citizen mapepa api sekuru ndiri kuedza kukuudzai mapepa api apa handiti kuimba kuna zvinhu zvako zvaindi zvakasara here nezvinhu ndozvandokuita ndikutsanangurire muzukuru kuti chi kuti zvinhu zvako zviri zvaukarudza zvese zvaukanzi wakarudza iwe uchishorwazve dati vadzimu vako vari kukupa bheki ndikuedza navo kutsanangura saka ndo mapepa acho amuri kureva hongu ndikati mapepa asi ndikuedza kuti ndikutsanangurire mushona muzukuru ndikuedza kutsanangurira kuti zvinhu zvako zvese zvaukarudza iwewe kusanganisira dzimba zvichadzoka neimwe nzira ndikuedza kutaura kuti future yako iwe iri bright ndikuratidza kuti kumberi kwako uchave uine upenyu hwakanaka uchadzorumbidzwa nevamwe sezvo waimbonziwa ukashorwa ukaita sei ndozvandokuedza kuti ndikutsanangurire ko pandanzi ndine vanhu 2 vari kundivhiringidza kumusha kwababa vangu ndivapi pane n'anga yauya pano ikati pane vanhu 2 vari kurwa godo ndevapiwa kunoratidza kuti kuna tete vakuru vasara vanonzani tete ava zita ravo handingakwanise kuti ndozvinodaendere pagirasi apa ndikutora ndiri pafoni saka zita ravo handingandichazo kutaura taaprivate kutaura tere munhu papublic hazvibvumirwi kuti pachivanhu alright saka vatete ava ndinoratidza kuti vakamboita makakato anoona baba vako kamheno kana uchiri kuyeuka kana baba vako kuvana vaive mudiki kana wangu wakura asi atete vavo vane zvinhu zvavakanga vakasiyirwa nevamwe tete vasekuru hanzvadzi yasekuru venyu imi kwaunobva iwewe sekuru venyu asekuru venyu vanga vaina hanzvadzi yavo inozonzi tete nanababa venyu ndiye vakasiyira tete ava zvinhuzvi vanoratidza kuti vane nyanga uyezve neshiri inobhururuka saka ndo zvimwe zvine mhepo dzinoita sei dzinouya kwauri zviri zvemumusha zvinokwanisa kuzvidzosera zvakare kuvaridzi kwazvakabva sekuru mirai ipapo mati sekuru hanzvadzi yasekuru baba vangu hanzvadzi yavo asekuru vako iwe tete vababa vako munhu anonzi tete nababa vako wapanzwisisa
munhu anonzi Tete. Hanzvadzi yasekuru vangu munhu anonzi Tete nababa vangu. Munhu anonzi Tete nababa vako iwe ndo akasira Tete vako iwe vaunodedza kuti Tete vakuru iko zvinozvi. Vakuru vasara. Vakuru Tete vakuru varipo iko zvino. Ndo vanoti vane shiri yavakasirwa nenyanga yavakasirwa na Tete vakuru na mbuya Tete amene kuti unowadedza. Regai ndikutsanangurirei. Tsanangura tate. Panenge papotseka futi apa. Nekuti Tete vakuru hanzvadzi yababa vangu vakafa. Vainzi Tete Lucia. Vakafa vakaita accident. Vakafa. But havasi Tete vakuru kava. Tete varipo vakasara ndogotwe remumusha mababa vangu ende havazi. Saka Tete vakasirwa shiri nenyanga na baba wa baba. Ipapo matopodza futi sekuru. Nekuti baba wangu mubva ndiripo. Baba wangu handimuziva zvinoreva kuti mubva ndiripo. Baba wangu mubva ndiripo. Saka kana muchiti Tete baba wangu mati? VaKARIGAMBE ndewe kuMalawi but havazi baba wa baba wangu. VaKARIGAMBE ndo vakachengeta baba wangu inini. Mai vababa wangu vakauya vaine nhumbu yababa vangu. Saka ndikushamisika kuti Tete vamuri kutaura vandevapa. AKARIGAMBE ndo vakachengeta baba wangu inini but senemi yangu haizi AKARIGAMBE. AKARIGAMBE vanga vari murume wamai vangu. Murume wa mai vababa. For example, inini ndakauya kwamuri sekuru Tembo ndiine nhumbu kare. Monde accepta muchitete lichasi ndokuda ndokuchengeta nenhumbu yako. Mwana anozozvarwa iye ndo baba wangu. Saka zvino baba wangu havaziye dzinza. Baba wangu havaziye dzinza ravo because baba wangu akazozvarirwa maKARIGAMBE havatomboziye kuti matema ivanga vakamira sei. Ini ndindotoziya zvedzinza rangu kutodarika baba wangu. Havazviziyi. But nyanga iyi yakasiwa nemunhu wamuri kutaura na baba wa baba wangu riu baba wa baba wangu vanga vasingaite izvo zvisvi. Vanga ndakatotsvagawo history ndosaka ndiri kuti sekuru ndopinda makawanda wani mundiziya wandopinda makawanda sekuru. Nyango uchipinda unopinda kuna vanhu vanenge vachita kuti zvekubira vanhu zvawataura vanhu vanga vachitodirwa nevanhu vekuranda. Dai mataura zita kamukataura zita sekuru at least ndandaziya kuti zviri kunyatsoti tyo. Aiwa imimi sekuru chiya timove tiite move on tichaigadzirisa kuseri taurai zvimwe zvamaona. Pauri tate zvimwe zvandawona ndezvekudai ndezvekuti ndaona kuti paine muchato asi muchato uyu hausiwa wemunhu yo sekuru uchata nemuZimbabwe namutarisi namutariseni ndamutariseni. Kune munhu wauchatora kuno kuAfrica muZimbabwe mushona wauchange wautobuda naye mumalife muchitotaura sezvawaingoita nevamwe varume vese vawainawo ari mushona. Sekuru maiona malive angu navamwe varume emi sekuru emi. Vanhu vanobvunza kuti ndandiri palive nemurume. Sekuru Tembo.
mavidhiyo apa kuwanza waita ndaitozvitumirwa zvinouya kuwhatsapp kwangu chete. WhatsApp yangu inotambira ma1000 pamessages zuva nezuva. Saka handingatadzi kuziva nezvako. Asi sekuru murume wandiri wamati maona ndachata nemuZimbabwe nane mari here sekuru ndoda varume wande ndanzi ndine vasikana venjusu vemvura ka saka ndodawo murume ane mari senai sekuru. Ane mari here murume andeenda kugara naye? Aiwa ane mari ndiri kuzviona kuti munhu ari kuuya kuna tate anoti munhu ane mari kona mushona kunoguma kunova achibuda mumalive newetate unenge uchinzi uri munhu akachinja kuita saka munhu havazi vamutarise here sekuru ko pana mutarisa hazvina ndigone kubuda bobo? kuna mutarisi ndiringona kuti muri vanhu varingori nesomething common muri vanhu vekuti muri vanhu vakangofanana spiritual maitiro pfungwa action zvose mune something. Asi vanondida here sekuona kwenyu maona kuti vanondida because vanogara vachindi vanondida kuona eze rudo ruti munhu ndanzi maurira love ndikuona kuti rudo rwaari namutarisi ndere rudo ruri genuine rukungokuda kuti tatarishas ndinomufarira mumwe wangu like munhu anokufarira like matwins nokuti mune something connection spiritually. Asi munogona here kutena izvozvo kuti zviite mo ndinokwanisa kutena kana wandipa basa chipa ibasa dzacho dzinenge dzafumuka tate. Aiwa imimi sekuru imimi munonakidza imimi basa ndenge ndichakupai because munonakidza but because ndiri kuanalyza kapari kuya pane nganga yati ndirifonera after 30 minutes saka 30 dzakukwana saka imimi sekuru mangwana ndopatiri kufinaliza kupika vanhu 3 saka munouya ipapo ndichafondera dzimwe nganga dzati dzinenge dziri mumatare dzati ndidzifonere varoda kuwaridzawo futi dari rangu inini. Saka ezvinandi pane nganga dzichauya mangwana ndichade kuti mundiudze zvekwababa wangu because ndatotaura zvinhu zvese zvekwababa wangu ndakuda zviri deep zvandisina kutaura pano because zvandee ndataura it's useless kuti ungozouya pano Queen baba wenyu handidi ndatotaura panapa so it's now ndakuda nganga inotaura zvandisina kutaura. Tapeni ndinosvika kufainawo ndinovimba kufainawo ndonosvika zvinhu zvandikaita zvezvinzvihombe kana ukazovana kuti asikurawo zvavo vanga vangoa asi munhu vanditori nevanhu varitokuti ukazana kunotokufonera. Aiwa asi pemuZimbabwe apa magona pemuZimbabwe kana muZimbabwe aine mari bo handidi kuti ndigare nemunhu wekuti ndee ndichifanira kushanda iye asina mari. Baba wandinawo vandoda kuchata navo vane mari dzavavo. ndaona zviri zvinhu zvabva kukauchi kudzinza rakwe nokuti vaunongo vari kuona kuti urungoramba uchingotendera ufanira kuva uine munhu anoziva kuti uyu ndiye munhu wako weupenyu hwose. Saka chosen ema-ancestors ako iwe akori munhu yezeshona muzezuru akakwana achatochata natate Richards vanhu isotoona muchitotaura neshona pasina rimwe rurimi runotaurwa. Alright sekuru. Imimi zvinokufonerai mangwana imimi namba dzenyu regai ndadziseva. Alright, aiwa ndinotenda tate uvenezo rakanaka waita akuna kundipa time yekutanangura. Alright sekuru naita basa thank you so much. Alright sekuru. Alright sekuru good night love you. Mati every Thursday tofana tine show yakadai. It's a good one man waseva number dza sekuru tembo. Vanhu my life is anoonekwa nasekuru nganga dzospa idzi adakabaira sekuru tembo South Africa tanzi tifonerai vaya handiti sekuru story ndizvo nganga dzacho dzawanisa sekuru tembo South Africa handiti memori ari kuona kuti kune nganga dzakawanda dzine dzichida kutopiwa basa neni handiwaona memo kune nganga dzakawanda dzichida kupiwa basa neni wakamamira waenda kwamaititi 1 nekudya mari dzevanhu kuUK ndaona utomboti sori ukatozvikudza unotoita kunge munhu unge Jesu ari panyika. Tamba mushe mwana takufonera kababa vayo ekuSouth Africa vati 30 minutes ndivo here sekuru story zviya ndizvo chambosiya dara mushe mwana masango akanaka nasi garai pasi mwananga sekuru havaswera varapwa vasekuru stolo vaudze kuti ndakuvafonera tinzwa kuti aufa ndine namba yekuZimbabwe iri kufundifonera
hanzi ndava pane munhu ati ndava red hanzi ndava red mufone ndikuvafonera sekuru store havasi kudaira vaudzeika kuti ndiri kufona vaudzeika kuti sekuru store ndiri kufona iwe unodonhedza makamera ibvapo vaudzeika kuti ndiri kufona sekuru store kana vared sekuru sekuru tadzoka muri Matare toisa maoko taura henyu sekuru ya ndaona muri munhu akamira asimira angatoita mukura ndona muri munhu akamira semunhu wechirume akamira semunhu wechirume kazizii asi vakamira seizvizvi vanhu vanogona kudaidza kuti muri mukadzi vanogona kudaidza kuti muri munhurume ndikandomira muri munhu wanga akamira akatarisana sekuru baba anogara baba vakamira pabiri asi ndinoita ini maizi ndandiona sekuru ava vakabata briefcase yanga ine mari mukati but vanga vachibva kumabhiraneji vachiya kati mamuri but vati vange kushima kati mamuri yakupindikizawei kuti paita vanhu vabva varova makumbo ava nekimbo ndibva vadonha sekuru vari ndibva vadonha sekuru vari vadonha ndibva pasika vhurika ndobva kwachambukurika tine kutora mari iyaiya achambukuri chauya chifamba nemuhipitani kana muchikubikubiku zvanga tiri kati nezviyeye chakanotora mari chidiki chiende kutora mari zvikwenda ndikabvunza kuti zvarevewo pamusoro pezari ripo zvekanzi sekuru vedu or mudzimagwasi akade kuvatite asi kuti pakwanova ichiita mai pane vanhu vari kundova nekundopapata akakundokira nenzira isiri yekuti tozomatodaaadokotofamba mune zvakanaka kubva pasika zvinozifuma kudatewo maoko asi ndikanobvunza zvikanzi simaizi vari kude kuti zvisina zvinhu zvedu tizvishande pakuzvedu ringava bhizinesi tizoshanda anda uyo munhu ndikabvunza zvikanzi pamiri pedu isusu nosvika kutinonzi mabhasha kana mudzimu iri pamiri pedu unode kuti takarara toda kwezvinochirevo zvekuroteswa senyanga kana kuti muprofita zvoti kana matakuenda muchechi tinokunda kutakira tamuprofita asi nazvini naizvi ndakuba hope dzedu takandorara nguva dzinosiku takandorara tikanzvanga zviba hope dzedu pamubhasha tinondorota tomukati dzikupfura mubhashi tondorota tomukadzikapo dzikupfura dzotoiwa hope dzekuda zvedu zvimagane mutiki asi zvindinoita inini manje zvindona taita mombe nhema dzabva kudiro kwakada zvichienda kudiro kwamai ndikandopuwa ana gogoro chikutenderai ana gogoro kuti dzoka mai chikutenderai nechikutenderai chiti muzukuru wedu unowabuka chiti mwana wedu kati maziri dzimu dzenyu mabhasha nekwamai venyu nekaopa vanyu vanobhenderana asi ndinoita manje kati murudzoseni marokwabata venyu ndaona muchindopfungara kuta moto asi ndikandobvunza ndikandopuwa baba venyu ari kuberekai vamiri asi kumira kwavangaita mai pasaidi pavo ina pane guva ranga riripo asi guva iri manje pasaidi peguva riya pane machembero anga aripo akandofugama asi kufugama kwankaita ndakatarisana nezveherembizi reblack and white neherembizi reblack and white vanga rine mitenga pamusoro pezuhwaro nemachira echivanhu asi vanga vachine papata asi kupapata kwavanga chinoita vanga itakari papata vakandorongedza pane herembizi rariya vakaita sepaisika moto asi paguva paya ranga ri pasaidi pene herembizi rakazvina nyika yeblack ingatanga kudzivirira vari bhaiwani mukati murudziro kwababa venyu asi ndikabvunza zvarengeka zvimudzimu mabhasha ari kushandiswa nenzira tiramire zvakanaka asi andinotenini ndikaona mudzimu dzenyu dzekwababa venyu nedzekwamai venyu asi tiri panzvimbo imwe dziri separate taurai ndiri kunzwa hangu asi zvikanzi izvoni zvikanzi nacho riripo ndorava mberipo suripo kutonya chinozikamuzezi gold asi gold yatora tano sekuru chekainimbokumisai sei muri kungoona zvinhu zvakaipa chete munozvigadzirisa sei zvinhu zvacho zvakaipa zvakawanda briefcase remari rakuturwa chino zvakawandisa munondiyambutsa sei zvinhu zvacho zvakawandisa zvakaipa gold imari
sekuru mandinzwa here zvandataura ndazvinzwa zvamataura but ndikutaura kuti number 1 mari iri kuparadzwa iyoyo, number 2 makakatanwa tozvigadzirisa sei? Machira echi makenduru erudzwa kusei makara akasiyana siyana. Kenduru arizi kendureni ko kungotsvaga kenduru rine kala 1 naisekuru handizvinongoshanda zvakafanana kakuti kuti ndinotsvaga ndinopinda mushopu ndichiti makenduru eblue yellow green zvaidi ko muchato uyu wandiri kuchata manje uyu pane pundutsero machembere ekupe kwa baba here kana kuti kwamai? Sekuru handisi kukunzwai hameno zvikuita foni yenyu, itai zvakanaka tinyatso kunzwai. Aiwa chiitai kuti muchato ufambeka. Handisi kuda zvekuti munhu uyu aite pfungwa mbiri. Sei ari kuita pfungwa mbiri munhu? Saka muri kuda picture rake? Muda picture remunhu? Munhu murungu here kana kuti mutema? Pagrass penyu maone. Murungu here kana kuti munhu mutema? Mapotsa murungu sekuru. Mapotsa. Mapotsa murungu. Dai anga ari murungu rikadai mangoti murungu zvino makati haasi mutema sai seni. Munhu wangu handinaye murungu sekuru. Murungu muSwedish. Haasi mukarati, murungu piwa kunge Richard wekutanga. Haasi mukarati, mapotsa sekuru. Mati? Handina munhu tinashe mutarisi ari kuZimbabwe. Maona tinashe mutarisi, tinashe mutema ari kuZimbabwe, tinashe sekuru makono zvakawanda. Maona amutarise. Chimwe chichemo ka sekuru handisi kuziva kuti zvimwe ndezvipi. Ndachida kuti mwana uyu murungu wandiri kudanana naye, ndachida kuti mwana wake futi uyu aangoona inini.
mwana wake nekuti baba ndikudanana nawo havana mazuva tinawo vari kungorwara asi vane mwana wavo mukomana ari divorce nachida kuti aone inini munoda picture yemurume yemwana wake ko hama dzangu zviri kuuya kuchato idzi dzakamira sei aiwa ndikubvunza kuti vari kuuya nemanakeri kana pane nemahidden agenda ndiani ari kuuya negodo neshanje maona wekupi apa vari kuuya negodo neshanje ndivapi apa alright kana pasara 1 week imi muroda kuuyawo kumuchato here sekuru muroda kuuyawo kuSweden muroda kuuya kumuchato alright sekuru saka tinofona mangwana akati akufinaliza kuti ndevapi vacho kana masarudzwa vanhu iva vari pano ava 2300 ndo vachataura kuti sekuru stole tiri kuvada kana vakusarudzai vanhu tinokufonerai mangwana futi takuita mafinals saka mangwana munei muri mumatare chaimo tokufonerai makuseni saka make sure kuti munenge muri mumatare makuseni ndela uchadonhedza makamera uri kuiteiko pamakombo imomo ora ndotanga live kuma10 makuseni mangwana alright sekuru maita basi techida zvakazara akamusazotaure zvekuti murume wandiri kudanana naye mukaradhi azi mukaradhi uyu murungu inini kana mapotsa ndotaura pakazara mapotsa kandidi zvokuti mupotse sekuru saka murungu maakuziva kuti murungu mangwana aiwa munongopandira inini handidi kuti mupandire vamwe pakazara vamwe mwana vano havadiwa kuti vanhu vazive zvinhu zvavo pakazara ini ndiri mambokadzi wenyika saka ijurisdiction yekuti vanhu vazive zvinhu zvangu saka imimi munongopandira inini mangwana muri mudare menyu imomo then toramba tichienda mberi but mangwana tokuonai kumafinals tokufonerai mangwana aiwa 235 inini ndiri kungoti imimi mutanga mapasi makangopandira inini ndikaona zviri clear then toenda mberi but kana pangu pasina clarity kuti ndizokupai vanhu zvinonetsa because vanhu zvakafanana nevakadzi vekuuk vanga vachichema vauya vachichema kwandiri vakati Queen munhu wenyu wamakatipa saka handisi kuda kuti zviende neikoko saka inini ngatingobatanei mangwana tofinalize ko pano pasocial media ndiani akandivenga sekuru pandoshanda apa pafacebook pane mhandu dzangu iri pano kunyanya masocialite ndachida kuziva mhandu yangu yepasocial media kuti ndiani pano ende akandibatira chii kana paini vakandibatira zvavakandibatira muna mangotaura kuti ndinga akakubatira chino sekutongozvigadzirisa ipo panapa ndongozoenda kwavari kuti ndakakubata kun'anga iwe inonakidza kastatement rekuti ndakakubata kun'anga
Alright, sekuru. Bye bye. Ai. Hanzi kokubasa Queen, handisikuenda kubasa imi. Ndiri kufamba musi weekend. Ndiri kufamba ndatotumidzira baba kuti ndinokutumidzira kusendera message kana ndapedza live. Handisikuenda kubasa, ndifana vandu kuenda kunotenga gauni. Weekend kuenda kuita. Kushadora ndako. Kuita live. Jehovah. Ndedzipinga hands finish. Asikana. Achida kubvunza kuti paso hesi Ana zviri sei? How are you konana ari pano? Zviri sei Ana? Well done pakufambira nyaya dzelive. I'm proud of you girl. I'm proud of you. Asikana madam boss ndakawabloka yanga ndakadaenda muonota itaira achiseka. Once sekuritashu. Ngati edzi sekuritashu. Vanhu vacho. Ina ndidi zvinhu zvekuti munhu ndaona munhu basket richidamba. Ndopedza ndidi zvinhu zvezvo. Ndoda zvinhu zviri direct. Mai vako vakakubatira chino ga. Baba vako vakabata ga. Yambutso ga. Iwo wakabata chino ga. Ndongangadza ndoda idzodzo. Ndagara ndane makore nchifamba munganga kai. Over 15 years experience kupinda munganga. Ndane makore nchifamba. Kandoda ndongangadza ndakapinda so mai vako vakabata chino ga. So kazwa so ga. Ndoda nganga ine lezaka. Kana kuti iwo wakabata chino ga. Urufana ga. Ndongangadza. Ede ndazona bucket remari, ndazona gold, hapana asina gold pano. Kuti mutakazvarwa tine zvipo tese pano, hapana asina zvipo pano pese. Saka zviri general but tovanzwa mangwana. Tovanzwa hanzi zamuti twi. Tovanzwa mangwana. Hanzi kovedwe isai namba dzamaikoro wekuTikTok. Namba dzamaikoro wekuTikTok. Ndakambotaura naye ndakambofonera sekuritashu. Nganga yasitaura ndaona muchinge murume makazoita mukadzi zvinozikanwa mwani vana handidi zvakadaro. Handi mageneral. Namba dzasekurutashu hadzisi kupinda, dziri kunzi busy. Vaudze kuti ndiri kuvafonera. Hanzi dziripo ng'anga idzo. Woruimbo uri ng'anga. Isafona kapano ruimbo tikuvhete. Hanzi komukachata vamutariswa nemukadzi wanhayasikana. Ngandifonere vanhu vandapiwa kuno. Uri sei muzukuru? Ndasekura. Katifoni. Uri sei muzukuru? Dzakungouya ng'anga. Agore rino ndoita chikwambo. Usimbiswa ng'anga idzi. Ndida kutoita ng'anga 10 chaidzo. Dzinondisota. Halo. Makadii henyu sekuru? Tiripo ndisekuru vapa. Sekuru ani? Sekuru Temba Mulambo. Munorapa? Munobatsirei? Ndinobatsira zvakasiyana muzukuru. Zvichienderana nekuti dambudziko rakuenderei. Imba here zvingava zviri kunetsa, zvingava zvekuti wakabigwa zviro kana kuita sei. Zvamuri kuona izvozvo pandiri kutaura nemi apa maonei? Zita ndiani zita rako? Ndikuudze zvandokwanisa kuona nekuti handikwanisi kuona ndisiri kuziva zita. Nguda rechirume here kana rechikadzi? Ndiri kungoda alright, ita so. Chingwandipukutira kumeso kwako nditanga kuona. Ndipukute ndichienda kumusoro kana kuzasi? Uchibva kumusoro. Ndapukuta sekuru. Alright. Ndiri kuona uri kumanyidzana nenhau yemurume, asi murume uyu ndiri kuona uri murume, iwozvo uri kuratidza kuti murume. Asi munhu uyu iri kunzwika? Ndiri kukunzwai. Asi munhu wandiri kuona uyu anditika munhu wechirungu. Iwewe uri kuda kuti ufambidzane nemunhu uyu, ndichiona chiro chinenge kuchata. Taurai sekuru, ndiri kukunzwai.
taura panyama yako. Ndiri nini? Dinei? Hauna zvauri kunzwa here nechemuzasi nemuguvhu. Ayo, ndiri strong. Uri strong? All right. Handina zvandiri kunzwa muguvhu ini. Bombozwa kuti ndiri kurwara, handisi kurwara, ndiri strong ini. Jesu, nyangadzekezi. Handina zvandiri kunzwa kudai vandonyepereni. Handina zvandiri kunzwa ini. Hanzi Queen namba. Handina zvandiri kunzwa mudumbeni. Kwane. Ndonyepere nasi kuwaita seko sekuru wamba wadonza foni. Hanzi Queen namba idzi. Imi ndiri kuda nengi man. Ndiri kuda namba dzasekuru Tasha ndo dzandaedza kufona idzi. Hanzi madzimai erega timboedza mukadzi. Pane mukadzi. Chamikwana. Ona izvo ndaitwa naMandela uya kuzogara pachiya pangu. Mukundoona zvandaitwa nevana. Matimboedza mukadzi man. Hanzi umwe uyo Queen achimwene. Matimboedza mukadzi uyu. Mukadzi uyu ndimadzimai. Ndiri strong, ndonyeperera isikana. Kuti ndiri kurwara ndisi kurwara. Vari kutaura nyaya dzepamalive ndosaka ndiri kumwa ndiri kungoshaya interest. Ukuya pasuka pamwenda naye mwana. Semaboni. Uzati hadzisi kupinda namba dzanhengi wenyu dzamadzimai. Ndiani? Hadzisi kupinda namba dzamadzimai vamandipa. Hanzi moyo. Ngandifonera. Urikugara pamukumbo wangu mwana. Bruce gara pasi kana uri kudzunga ire. Ime ende munogara pasi naye uri kubva kukwira pamakumbo angu ende. Kare pasi uri kurwadzisa umurema iwe. Ende munogara pasi. Kuriboi, kare pasi. Kare pasi mushi. Bruce gara pasi mwana. Hanzi uyo Temba haya. Nditemba upi handisi kurwara paguvhu ini. Ndonyepere naye asikana. Handina guvhu riri kundirwadza. Ndambobvira ndakamborwara kana neguvhu. Chero pandakaenda kuita operation yekubechi handina kana kumboita complication. Kana pandakaita operation iri complicated. Mazama haasi complicated. Anyone can have operation pachest. But handina kana complication yandakaita. Kana. It was clear. Garai pasi kani. Ndinokuenda kuoperation isina kufamba. Hamuna kundoona chinozvinyika iri kudziva riya makanga. Ndiano. Hello, ndiani? Kumafonera ine no call ID. Bvisa iphone impa no call ID first. Iri kuya tengai mabvisa no call ID then ndotaura nemi. All right. Thank you, Hey, okay, kutori ndenganga. Yaw. Katsi padhuza apa ndokwira ndege 2 hours. Chama ugari pasi iri mwana. Tirikumbopandiwa. Nhasi tiri mumatare. Toite chiko show ye Thursday. Matare na tate. Matare na Queen. Nhasi tiri mumatare asikana. Tiri mumatare. Gara pasi kani mumatare iwe. Uye dai ndamboridza rega ndotsanga shongwe kumboridza ichwana. Zvino zvandisina isa disclaimer. Mani ndanga isa disclaimer. Mira ndanga isa disclaimer pa live. Chimboridza Matare. Tiri mumatare. Asanda yasona nganga irinyazuti jiko ansanda iwana. Amwe isaro kutaura maraba. Ndinonyazona nganga inoti jiko. You know. One disclaimer ndinaiwana. Naichama ugare pasi mbaire naye mwanangu. Garai pasi. Sit down pasi zvakanaka apa. Nai vasikana. Katimboridza imba iwe chimbo chemumatare. Chimbo chemumatare. Aita zvake memory asiya basa. Aita basa ake memory asiya basa takupa wangu basa. Vanogona. Vatondijairira zvako memory kutondijairira.
katondijairira gadziuya n'anga takamirirawo ku-UK mwanaka hanzi Matare Show with Queen Tate. Yes, that's a good name. Matare Show with Queen Tate. Everything we will be bringing so that we are manorapa shida. Tukuyambuka this year. Tukuyambuka. Amusikona lesa rungu ya tuona mchaki. Matare. Azikatodzima zvirikuita zvematare. Kabaneka ngoma. Kambodoka daka ndo best manje. Vakashaya mai ava nai. Vakashaya 2012 naye Cosmas wacho magaya akashaya. Hello? Magadi yenyu? Hello. Munorapa? Dzakutumirewo namba dzanorapa kuinbox kwenyu. Alright, reka ndifone. Ndiani ndimadzimai here kana kuti murume? Ndimadzimai. Alright, reka ndivafonere. Hatisati ambotifonera mupostori, reka timbofonera mupostori. Auti balances. Mapostori anomboona futika. Vane misoro yemagora akavai. Anomboona, reka ndione musikana waya ndimuzera namba. Miratoni. Hanzi inogona nganga 0. Reka ndivafu. Chimbomira kufonera mbofonera nganga yandapiwa. Sekuru tasva tizoitai kuti namba dzavo hadzisi kupinda mushi. Kambo takandafunda sekuru tasva. Hanzi vanogona ivava. Tashu. Hadzisi kupinda namba dzavo nambodzitrai. Dzapinda. Sekuru tasva. Makadi yenyu? Tiripo sekuru ndikutaura na Queen Tate-Auditions. Queen Tate-Auditions. Ndinofara sekuru. Akadi mabasa. Tauyawo tanzwa kuti munobatsira. Munobatsira chi? Munobatsira vanhu vane matambudziko api? O munobatsirira kupi? Muri kupi? Muri muHarare? Ndiri kuSweden. Achida kutomboti kana muchigona kabasa mumboya mumbotipingira mishedu. Kutadza nei sekuru kana muchigona zvenyu basa renyu. Uri kudhuze neku-UK. Saka nachida kumbobvunza kuti sekuru ndine vanhu futi vari kuuya, pane vanhu vari pashow yangu. Show yangu yandoita every Thursday inonzi yatotanga nhasi inonzi Matare Show na Queen Tate-Auditions. Saka imimi muri kunzwikwa izvo conversation yedu vanhu vari kutinzwa vanhu 2300. Saka ndachibvunza kuti munokwanisa kundipandira dare rangu here kana muchikwanisa izvozvo vanhu vanzwe kuti zveshuwa sekuru vari genuine. Mati? Saka mangwana tiri kutanga show yevamwe vari kuuya tizoti tikakufundirai makuseni kuma10 munokwanisa kutipandira here? Kuma10 dzemakuseni. Munorara madonhedza tsvimbo.
vabereka chambo. Vanosvika pamuri nditateguru. Alright, sekuru aiwa tinongouya tichori varapwa venyu tatouya izvozvi saka makangokwanisa kuyambutsa inini kungoona zviri kuda kuita zvechokwadi, so that ndanda kupai danga revanhu vari kutoda kutorapwa, especially vekuno kunze kwenyika vane matambudziko akawanda. Alright, sekuru ndokufonerai mangwana toita matare acho. Moresai zvenyu vanhu 2400 vari kukunzwai vari pana. Vari kukunzwa yanzi munofara vapwere. Pindurai kasekuru nhai vazukuru. Vapindura hanzi tinofara. Aiwa sekuru maita basa. Ewoyi. Ava ndisekuru tasva twafundira kumate because mangwana ndopane final pick final pick, you know, zviri kufamba vanoda nganga mwayaika maloved malikes. Ndiri celebrity ndinongokudza kuti nganga dziri right. Vamwe vese vanopinda munganga savatauri. There you go, yeah. Nambotora tsvimbo dzangu azva nokunzwa. Atimbofonera imwe nganga tanzi mukadzi uya mukadzi madzimai hanzifonerai ava anhu acho aka mune muchivaonawo pavanhu vanorapa kudai vakawanda kudai. Dai zviti ndoziya nganga but mafedza angu ndoziya nganga dai zvita ndoziya nganga but takufonera uyu andapiwa uyu namba dzekuzimbabwe ndi 0 umwafona uya uyanga aine chaaccent anenge wefake uya guvhu radi handina guvhu rikurwadzai. Call this one chimbondimirira ikani vanoperera kufona 263 manditoita dzekunyora 00263 ndonyarara so that vanhu havanzwi nhamba kuzindoziva pana mwana wakatoa ane mapeni nemapepa kutoreka tibhotraiwo namba dziri kufonwa naQueen murani ndokupai nganga dzandiri ndafita muzoya muchindinyepa takabirwa mari nenganga dzaQueen kati ndidi takuziya vanhu. Ndapiwa namba dzandapiwa ndedzabolt cutter hanenge uyu bolt cutter haachaone uyu ari dzake dzakapinda mhepo. Pane munhu andipa namba ndedzabolt cutter nditori nadzo ndakatosevha namba dzandapiwa ndedzabolt cutter. Musikana afona uya ina bolt cutter haachaone dear hari dzakapinda mhepo. Handiri kunyepera vanhu musande musapote muchida hanzi madzimai vanorapa madzimai beauty. Ngatimbofonera madzimai beauty. Munhu andipa namba dzabholaza makadi yenyu. Makadi yenyu munorapa? All right, it's okay. You can do a phone. Thank you, dear. Gorumwe vanhu vachitorwa because nai vedwe chamiluka chikwa vedwe. Okunogara basi. Ndokurowa nesiri basi. Nonsense. Aswa tu Matare. Ndachida kufonera madzimai beauty. Madzimai beauty. Ati mboti anenge madzimai. Anzi vanogona zvisingaita vanhu vanobva makadi yenyu ndimadzimai beauty
tanzwa kuti munobatsira. Inini ndinonzi Queen Tate-Auditions ndauyawo ndine vanhu vari kuda kubatsirwa. Muri mupostori here kana muri munganga kana munoita zvese? Saka ndachida kuti pane zvamuri mukataura neni munogona kundiudza here zvamaona mumweya so that totangira ipapo. Ndine right now pane vanhu 2100 vari kutinzwa tichitaura. Saka vanhu ava vari kutsvaga munhu anorapa munhu kana nganga kana muprofita. Saka zvatiri kuita ndezvekuti inini ndikapandirwa zvechokwadi kana kuti mukandiprofita zvechokwadi then ndochikupai vanhu ava vouya kwamuri. Maita basa madzi. Taura yenyu. Pane nhau iripo pakati peropa renyu chivanhu. Asi nhau yechivanhu ine manjuzu ari pakati peropa renyu anoita kuti imi mushave. Kureva kuti pane zvinhu zviviri. Mhepo yemurudzi rwenyu kana ndakati mhepo ndikutaura mudzimu. Shave renjuzu. Asi zvinhu izvi zviri pakati peropa renyu zvinoita kuti imimi mugoenda kunoshava. Kana ndati kushava, shava rekushava ndimunoriziva. Kubasa, kuvhima. Kuvhima kubasa nokuti haungavhime mhuka. Asi panguva yekushava mari. Asi shava rekushava iroro rinoenda kunomira zvakare pakunoti nyange une murume mumba kana risina kugadziriswa rinoenda kunoshava futi varume. Madzimai munoona ine ndiri hure zveshuwa. Muprofita anoona. Taurai madzimai, taurai. Saka uye anoona uye ataura chihure chakuda mufanira manu. Ndiyo ngange yekutanga muprofita. Taurai zvenyu. rakatumwa pautongi nokuti ndiri kuJohani Masongo tsvuku. Saka ndinotonga kunhau dzechivanhu, ndinotonga kunhau dzechiprofiti. Muri kwese, ya. Ndinogadzirisa. Saka rambai henyu muchipandira so that tozotaura tofamba sei. Taurai zvamuri kuona zvenyu, enderai mberi. Saka shave rehushavi iroro rinokupai kuti musangane nevanhu vanenge vane mari dzavo. Asi pane nhau inozoitika yekuti pane zvimwe zvacho zvisinganyatsogadziriswa zvinokukokerai futi munyama. Ndezvipi apa? Ndezvipi zvisina kugadziriswa? Ndikuda kuti kana zvinhu izvi zvisina kugadziriswa zvechivanhu izvi zvisina kunyatsopinda mugwara rikudiwa paropa renyu. Nokuti retinavo kutaura kunoku ndiri kutaura kuti mungadai mune mabhizinesi anoverengeka. Mabhizinesi anoverengwa kuti zvakati nezvakati. Saka zvinhu izvozvo ndinongotaura kuti imi munogona panguva ino kana ndichiona pachiprofiti chaMwari muri pakota pakugadzirisa nhau dzenyu. Saka ndinozvigadzirisa sei? Chitaura ineni ipo pano pakazara vanhu 2300 vari kuramba vachiwedzerwa. Chitaura ipapo tozvigadzirisa sei zvinhu izvi so that zvinhu zvangu zvifambe mushe. Zvinhu izvozvo kuti muzvifambise zvakanaka panoda kuti imimi mushandirwe feya kwete zvokushandirwa zvepamafoni. Zvinhu zvenyu zvechivanhu hazvishandirwe pamafoni. Kuda kutoti ndiuye kuZimbabwe. Zvinoda kuti muye kuZimbabwe kana kuti inini ndinotoenda futi munyika kana kunana UK, Canada. Ndokutorai munouya kuno kuSweden madzimai. Makachangamuka imi. Ndofara vanhu vakachangamuka. Munouya kuno kuSweden.
saka imi ndobasa rangu ndinogadzirisa nhau idzodzo ndoburisa zviri pamuri zvotaura ndoburisa mashave njuzu mashave mudzimu iwayo otaura zvaanoda kuti aitwe kana iri njuzu inotaura kuti ndoda zvakati nezvakati zvinoda kuti zviitwe kana vari asekuru kana kuti ambuya ini ndogona kutaurira kuti ipapo pane mudzimu wasekuru nemachembere nemanjuzu ndozviripo ipo panapa ndo zviri panapa ndisekuru vapa baba wababa wangu ko machembere ndeapa machembere ndana mbuya venyama yevababa nokuti handingati ndambuya mai vababa wenyu kwete ava ambuya ambuya vaambuya ambuya wambuya muri kurevei kona iyi madzimai ambuya vaambuya vandiri kutaura ndokuti kana ndakuti andoti nditetegurwa tateguru muri correct ipapo ndowekusaidhi rababa here kana kuti saidhi ramai ndewesaidhi rababa wenyu saidhi rababa correct alright ivavo vari pamuri zvokuti inini kana muchitaura zvinhu zvenyuka munotaura zvinhu zvenyu zvine pawa zvokuti hamutye kana kuti kudzokera kumashure that's my beauty only sweet panjine win or not imunotaura muchitonga semurume makamiswa munotaura munozi ndaimbowa murume kamadzimai muri rai muri kuona kwete mbichana muri kuona clear like water uyanoona uyu continue ene mukubaba ndifanza pamuri kunditi madzimai hamuzeze kana kutaura zviri pamwe zvekutaura kumunhu chokwadi munochitaura kana zvanyatsokubata izvenyu munotaura nokuti zviri pamuri ndo zvinokupai simba uyu ari powerful uyu enderai mberi madzimai munogorara vanhu vakutorwandaka pano taane 2400 vari kukunzwai madzimai basa togona kutokupaini continue basa togona kupai ngoti time dzacho kunoku manje ndodzaenda dzakuita kumapasti 9 saka madzimaika zvinhu zvenyu imimi makanyatsogadzirisa midzimu iri pamuri nemashavenjuzi ari pamuri mune panchi rekuti vanhu vakawanda vanokwanisa kukuteerai aiwa ina handiswira kurapa zvangu ina handiswira kuti midzimu iri pandiri ibudei ndichipandira matare ndoda kungoramba ndichiita basa rangu rekufadza vanhu pasocial media izvi imi zvekupandira izvi ndinopa imimi varwere hamurape zvenyu asi kuti kutaura kwenyu ikoko kwacho kwamunenge muchitaura muchiita kuvanhu kunoita kuti kana vamwe vanhu vanga vasina kuvhurika vanga vasina njere vanovhurika correct saka imimi hatichatokutorerei nguva nekuti makuda kurarama takutokuudzai kuti mamumafinals mangwana ndo patiri kuita final selection yekuchuza takachuza kana vanhu 3 kana 5 because pane n'anga dzatamboswera chitauro nadzo saka mangwana ndo patichavafonera saka imimi ndimi mukadzi wechi2 tambotaura nemwe mukadzi anditi imi ndimi mukadzi wechi2 but ndimi munhu 1 anyatsoti dyo hapana n'anga kana mupostori auya akandiudza zvechihure imi ndimi mauya makataura makati ndinoshawa varume zviri right mauya makataura zvakawanda sterek saka matoo mafinal saka tokufonerai mangwana kuma10 pane vanhu 2400 pano vabhabhaisei zvenyu madzimai vakakuteererai vanhu vari pano vari kukunzwai
ndinotenda nekuteerera kwenyu. Maita basa madzimai namba ndakutoseva madzimai beauty. Kwamazoona kupigwa izvozvo. Varapwa wenyu kawo makashandira zvakaita ndova uyo vakati Queen zvamuri kutsvaga nganga because tiri kutsvaga nganga 5 dzinenge dzichizorapa Zimbabwe pasocial media. Saka ini ndini munhu one of the few ane chaunga chihombe pasocial media. Saka ka handiri mukuziya. Saka tinoda kukuunza ipano imimi muri powerful imi ndikutonzwa kuzuzuma so ndingobamba. Hamuda kuramba muchipandira endai kumberi. Alright madzimai tokubatai mangwana. Alright bye bye. Uyani power. Hey kana ndoseva namba. Hey gore ndobikwa ndakati baba madzimai beauty. Ai hoi muri kufara. Hans anenge iye zvedi. Anenge Jackie. Mujikwe Jackie. Hasi Jackie uyu. Patori ne picture hasi Jackie uyu. Patori ne picture yake. Hasi Jackie uyu. Hanzi namba dzawo zipi futi. Oh, thank you my dear. Ani anditumidzira namba. Thank you dear. Thank you dear. And I'm so happy. Uyu ndizvo. Hanzi namba dzawo idzi ndi namba dzani manje. Gogo Saru. Gati mufonera Gogo Saru. Gati muona pa vakadzi vanenge pawandi. Let me call her. Tell her I'm calling. Tell her I'm calling. Madzimai Saru takumbofonera Gogo Saru. Yani ganita zvemasvikiro. Tell her I'm calling. Ya takaona kana 5 nganga dzinorapa. Hanzi vachati votukirwa nyaya. Hanzi vachati votukirwa chiure chavo. Vane chiure madzimai chiure. Madzimai beauty. Maziya ivadi. Hey. No problem. Hanzi madzibaba misheki wekubiko. Yo musikana ndio onekwa namba dza bolaza ago harape. Kanditore number it's copy. Don't paste up and up. Gogo Saru. Without paste again. Muko fara eri say show ino. Hanzi tipeiwo namba ndozopai mangwana final. Ndo zvakanakira ukwinika. Namba ndokupai mangwana final. Musaite zvenyu timu. Ndatotadza kutenda kwanga ndichienda nazo. Bari kushanga zotaro ndikuita live yemanga. Nemo namba idzi ndodziita sewo. Ikanditoita 11 because hadzisi kutrepeka dzese. +263. Daseka zvangu. Uzwa chihure chako munganga. Unoseka chihure chinodo kuzwa munganga unoziya ungonzi imi muri hure imi. Ndinodanzwa kuti uya munhu ari kunyasoona chaizvo. Seriously. Ndaseka munoshaya varume imi. Kuzoti daro unokambaira. Nganga ndasazvinze ndauri wega ukaenda nehama unonyara. Jehovah. Adaseka. Yaidzandira namba idzi. Ngatimbonzwa Gogo Saru. Hadzisi kuita namba dzaGogo Saru idzi. Ndiani? Hanzi mupei chance bolt cut. Chamutsvaga una munoda kuti ndizofonera bolt cut. Alright, ndomufonera. Kana muchingoda chiti. Hanzi Sekuru Simango. Ngatimbofonera Sekuru Simango. 00263. Gogo Saru namba dzavo hadzisi kupinda. Vamutsei muti tiri kuvatsvaga. Matare yenyika ano. Matare yenyika
vanhu vari kufara kuti vari kuwana n'anga asikana ndozviziva kana unai futi namba idzi dzanga ndichiningina 00263 ya ndakufona manje avanzi vanonzani sekuru Simango yes kan Lionda hanzi nasitorera pana na Lionda iwe nganga idzi ndinotoda kutosimba zvekupinda mwanga zvoda kuchama zvina kana utombo zvina kureruka zvezvo unotochama ndo atimbunzwa sekuru Simango kuti vakasimba sei ngeti Matare nyika anzi fonera ikuya ama unbondituka uya ndodinzwa nawo untunga ndo zvandabvisira memo izvo kundikomanisa kundituka kuti namba iyo nini andichikisidzirwe nanganga iyi makadi yenyu asadze dairo havasi kudaira sekuru Simango sekundunge vakafawo mwana wavo haachanyasogone mazuva ano asisiri powerful akapera amene chiri kuitika aisigona madzimai beauty powerful manje hands call this prophet musazondipe namba dzajavha asina javha atitauri nzani prophet rekati mbowafonera dikoro ndiani tapiwa namba dza prophet anzi isvikiro iri makadi yenyu elo ndiri kukunzwai makadi yenyu tiripo munobatsira tirinofara hedu munonzi sekurani munorapa ndiqueen wenyika ndonzi Queen Tate-Auditions ndiri kuSweden ndedze kuSweden shuwa saka mane makore mangani muchiita basa iri taurai sekuru munoita zvinhu 2 ndiri kukunzwai Nine months. 9 years. Chindu chimbondiprofita ichi chamuri kuona muchitaura neni so. Tokufonera inguvai. Pane vanhu 2200 vari kukunzwa izvo zvisekuru vari pashow yandiri kutaura show iyi yamuri kuti yamafonerwa inonzi Matare na Queen Tate-Auditions. Saka pane vanhu 2300 izvo zvisekuru hamukwanise kupaka mota here paside mutotanga kupandira. Sorry mzukuru. Pandiri it's dangerous ipano pekuti ndikupa kumatare kulo santini saka kuti ndipake pandiri paine mota ndinayo. Alright, sekuru chidrive fast muende kumba. Chidrive fast sekuru kamu musonda kutoseva namba dzenyu sekuru gonoini. Mati sekuru. Ari kudrive rekandi save namba dzangu. Create contact. Sekuru gono. Sekuru.
anenge anogona kuenda kunzwa moyo wangu ngokuti anenge anogona kwanza munhu wandaya soti kunorondo anenge anoziya zvaari kuita toda handi sekuru vari muri mujozi vari mujozi ndiani ari kunifonera makadi yenyu makadi yenyu munorapa ndiye ari kutaura ndiri palive ndiri kutaura nemi izvozvi so vanenge vachindiona kune imwe foni ka saka inoita delay feedback saka vachazozvinzwa vakutaura tatelishas ari palive nai amai inhamba dzangu zvista mafoni mandela dzikamai imi ponai kanivediwe uda kugara papi mandela ganitore cheya so that mandela agarewo zvingatondinetsi imati mutorere cheya imboka yechirungu ndo imboka dzechirungu chaidzo idzi kandimutorere cheya totomuvha toti agarewo andinge munhu kandimutorere cheya mandela agare muri kufara here asikana tiri mumatare unonzi nemurume sei usati wabika nguva dzino tiri kun'anga vanhu vari mwenyu vari kudzoka kubasa sei usina kubika tiri kun'anga unganga kupi nakwini taendeswa kun'anga nakwini mandela uyogara mwana tora cheya vanitore cheya ugare antonetsa iye kanitore imwe cheya uyatona haleluya andogara panapa pasaidhi neni ndokutoti asatonetse iye shiwa ugara chikwira kamutsika uyogara anotoda kutogara pacheya chikwira Gramush. Makaona akagara pacheya. Aka. Agara pacheya ndiri kupora. Agara pacheya ndokuti asatonetse. Pane vanhu vakundifonera natona. Ndokuti asatonetse atogara pacheya so. Akamupa cheya. Imbuka dzemunhu ngezvikwambo dzinotoda macheya kugara pacheya kuti dziyarare. Zvakaobasikana. Ndikatimboona water saver number idzi sekuru gono. Vatoti vanotorapa izvozvi time dzinodzi tingori munganga ko chami akagara pasofa uyasamura kumona chami uyu agara pasofa chami hanetse kana kwakuda kudoka kudai chami anenge adorara hanetse agara pasi chami vanhu ngachikubvunza chero une makumutsa wemi inogara pasi mwana inogara pasofa makumutsa wemi mutangana nezvimwe uyogara mwana uyogara pasofa chami kara pasofa mwana good boy sit good boy kara pasofa Bruce ari kukone piro Bruce anda mapiro Bruce ari kukone piro kati mbona wangu Zimbabwe yakatakura hanzi handiti hatirari nasai watirari zvikudaro hatimborareka tirambe chitofona kuti takamira kutopinda mune rimwe darika muna sekuru gono Matare tinotoaita zviya kwete zvekutotoda handitoneti ndikuna kutoita pupupu chaiwo pupupu tiripo pano pupupu hatisi kutozomboreka zvekudaro pupupu alright rikaturimwa hanzi muchiriporo kwakaipa tiri kutotsvaga mari tavhiringidzwa namemoka chatiunganidzira pano ndechoti memo ativhiringidzira zvino 1 kuenda kwamaiti tisina kuwirira number 2 kubira vanhu kuuk katoke chituru chitoda kunge uda kundiedza memo uda kundiedza totangana usiku nganga dzese dzekuti hanzi try sekusimango tamba watry one tamba wafondera sekusimango wenyu munorapa arape ndo yatosoroka kapinda munganga munorapa
Ovuza. Uvuza kwa mkano. Unorapa. Ovuza ka. Unorapa. Ani yasisa futhi yabo. Ngiyasono sekuru wali pano wakagala pachiya. Mungono bangobudo pa kamera. Elevu kwaona kasekuru. Sekuru mandira. Ati nzo. Pana ari kufona uyo. Mandi try sekuru simango. Yangu asingadai phone panda phone. Sekuru kafela ndewa master. Vanhu vakuru ndikatoni ndikuona ma message akawanda. As long as vanhu venyu vachigona chete towapa basa. Nyaya ndeye kuti vanogona. Chero ndakaona kana vanhu 10 chero vanhu vacho havapere pana. Ndikungoda kuti vanhu vanongwarapwe. Vanhu vangwarapwe, vanhu vangu vakangorapwa chete matondigonera. Ichi mwanangu. Tokumbotsvagira vanhu nganga. Asi zuwa rekuti vanhu vambopinda mumatare mwanangu. Hanzi vakuru, vanhu vakuru ndiano. Try sekuru simango. Nambo try 1. Man bo try futhi. Vaudze kuti ndiri try. Gogomesi. Kuna wakadzi vantora po. 94 iri papi kapo. Sekuru simango. Ish. Ngatimbo try sekuru simango futhi. Kutaya sekuru simango. Adis kupinda namba za sekuru simango. Yanaipa sana ngo. Adis kupinda namba za sekuru simango anyway. Ni ucha mea ugara kwani pasofa mwanangu. Katiwa try futhi. Mazimbabwe nzakadzingwaira showa kutsvaga nganga. Kokutadza ne? Hati kuti nezvino zvikutineta. Takatadza kutopinda munganga nestate necomment yako dia. Sezvo zvikutineta. Atimborekedze nganga atirege. Boss yazvo. Zvinodangura varaira. Nganga atirege. Zvekutoda nganga atirege kupinda. Tutopinda zvo. Avasi kudaira sekuru simango ivi vaudze kuti kufona. Hands try Baba Gibson tate. All right, reka tafune. Chero makaisa namba dzenyu dzamuri kunyora apa pama comment section handifone. Because handidi zvinhu zvekuzonzi ndikufonera nganga pana. Sade kuita uya muchisa ndokublock ari kuisa namba pa comment section apa ndokublock. Muchembere soka iwana magrasi yake mazwana hasi kushanda. Aigona kare kumakore kudhara ezvinovapera muchiva kumanyisa nevana vadiki. Mazwana ari kudana nevana vadiki muchembere soka akabi. Makati pana vandisingazivi here. Chakapinda kwese kuya tokuziya shoko. Mazwana aigona kare ezvinaye. Ari kumanyisa nevana vadiki. Mazwana hapana. Imwe ngangai. Ndiani kuinonzi imwe ngangai. Ngatimbofonera ishi. Simiraki. Katinzwi. Muchembere soko aigona kare. Aripo pana nambomubloka. Good friend yangu. Good friend. Good munhu but kurapa aiwa. Chiurapwa wakapera akumanyisa nemabhenteni vana vadiki. Chimbuyo cheku-UK chechane chane mashift. Zvakatiza kurapwa wakatiza kare. Chii mwanangu waitwa sei? Queen manga madya ndombodya herasi kana tichadya pane nyaya yakadai yaitika kudai. Ningo wakaunza munhu kuti anogona zvino munhu aakuda kutoshamisira unge ndiwe nganga muZimbabwe yese iwe. Auziwe nganga muZimbabwe yese iwe. Tokubvisira kurira kwako iko kuti akupa wamwe. Ndozvandakanakira ini ndoda munhu ano ari loyal. Haasi kudaira uyu vanhu venyu avava. Ngandimufonere nedirect. Mama direct ko bili phone bili rangu ngoti ndakuda nani munhu ane mari. Ndiye zvibada. Madzimai beauty ndiye andipedza vajawe anga achisipaka. Anga achisipaka zvezvo kuti aiwa ndina basa nekumina memo anochikisana. Wando pandiri pana vangu drive wanenganga wanchiti. Queen wenyika. Amsati manziyo. Hadisi kupinda namba dzeuya nganga
hanzi chimbuyawo cheku-UK auya uya achaoni madzimai soko hanzi ani muchembere soko akapera kare dzangomvura hanzi achimwene ndaachimwene wapi wari kunzi achimwena hanzi umwe uyo uyane namba dzakawanda rikatimufonere achimwene ng'anga vanhu vese vangori kuSouth Africa asi vakatiza ndokwakugara vanhu rikatifonera achimwena munongochinja ka zvakamamasevha namba dzamemo munotsvaga umwe ng'anga ozinini ndakudza ndakati handichadhile namemo handichadhile naye kana imuchida kudhila naye dhilai naye ina handichadhile naye atomusiya ngati tifonera achimwene aiwa ndoda munhu ari loyal kaniwenda ndikakupa business nchitirapa vanhu munhu wakubira vanhu mari uzonzi Tate-Auditions anokupai matsotsi amuvaziva vanhu pafacebook vanhu vamuri kupiwa naTate-Auditions matsotsi handidi ndatomubloka memo achataudzani ndatomubloka kumubloka chaiwo ndaachipengereka ndaende kwamaitituko ndaanomaketerwa namaititi kutsvaga ng'anga nyowani kuzara kwakaita ng'anga ndaachinomaketerwa namaititi ndindozvo ndokwaakada ikoko kutsvaga ng'anga nyowani ende haizi secret ina handitye munhu vamamuudza izvozvo vachiri kuenda munomuudza kuti Queen mati handitye bring your best arsenal gogomesi vari kupikwa try gogomesi handisi dzarambofona dzaramba kupinda sekuru chirandu ndevapa katimbotry sekuru chirandu vanhu vacho munoziva vanhu n'anga dzakawanda asi totorara pano pupupu kana vanhu vachida kudhila naye endai musazotaura zita rangu sati takapiwa naQueen bhozi ndamukata usanditi handaikontrole vanhu vakuru kana vanhu vachida kungoenda ikoko munoenda but not in my name zvakaramba kushanda ukabirwa mari ndakuudza ende kati handichadhile namemo handichadhile naye anoonererwa kuba kuonererwa kuda kushamisira kunge ndowejesu iwo havasi kudaira madzibaba anenga chisekuru chirandu rega tivafonere padirect vanhu vanoita matare usiku huno here Friday vanofana kuita matare Friday mwana vanenge vatori mugomo Jehovah tivafonere nedirect try madzibaba Abraham hadzisi kuita namba dzaanenge wenya dzasekuru chirandu handidi kusenda mameseji kaini ndikangoti hanzi gogomesi tembisa ngativafonere gogomesi tembisa angwana nechitofona pamavidhiyo kuone chida toona pamavidhiyo kutembisa kuna vanhu vanogona ndakambogara isinana ugara pachiya namba dzagogomesi hadzisi kupinda pane munhu andibvunza zvikanzi Queen mambodyira ndinotombodyira unozi ungapadyi pakadai vanhu vachidyirwa mari akazotanga kufambiswa mumagrupu Tate-Auditions anenge anga dziri kudyira vanhu sekuru mulambo sekuru shumba thank you enji ndichavaedzi vanhu varinga ngazi sekuru sawale here eva timbofondera sekuru mulamba madzibaba Gibson alright ndikutraya don't worry achiasuda vanhu vanonditijokoka varume ava matare avo nhasi ari wiki matare evarume vakadzi ndo vanenge vanga vachitsvanga varume nhasi vamwangu vachiona tene mundo vamwangu vachidii katimbofondera sekuru avo anonzi sekuru anikwa vauzive kuti ndiri kufona madzisekuru enya vauzive ndiri kufona vakamuka here class 27 ndekubotswana vanorapira kubotswana ane dumbu ren'anga chero baba makadi yenyu
Tiripo ndisekurana ndimadzibaba Gibson na Queen Tate-Auditions, Queen wenyika. Tiripo munondiziya? Kamusekerero kacho mama ita unge munondiziya. Ndaziya Sterling. Munorapa? Munorapei? Saka muchitaura neni so maona chichimbondiudzai zvamaona. Izvozvi ndiri pashow, ini ndiri Queen wenyika, ndiri pasocial media. Saka ndine show yandinoita kutanga Thursday inonzi Matare na Queen Tate. Saka right now tine vanhu 2000 vari kutotinzwa tichitaura so. Zvekuti dai muchigona kuprofita izvozvi dai taakutotaura kutoti mangwana chichi because vanhu vese vada kuprofitwa. Saka hamukwanisa kutongoprofita instant here. Tiudzei zvamuri kuona. Izvozvi ya. Chipo cheichi. Uye anoziya ndoparidza zveshuwa ndoparidza. Amen. Amen. Hapana zvakaipa zvamaona here zvandiri kusimudzirwa nevanhu? Kune mweya inosvika mukati medzinza rekwenyu. Mweya inondotambudza kunyanya kuwanasikana kuti vasamisikire dzimba zvakanaka. Ini ndiri musikana here? Ndikuita kufamily yenyu imimi. Saka ko ini ndanzi mumatare menyu ndiri musikana here kana ndiri murume? Imimi pamuri makamboita imba yakaparara. Ndakamboita imba yakaparara. Ndopiwa kundoita nemweya. Asi pamweya ndanzi ndiri murume here kana ndiri mukadzi? Pamweya ndanzi ndiri murume here kana ndiri mukadzi? Muri murume. Munenge muri kuona chaizvo asi ndaa mukadzi ka izvozvo. Ndotenda ndopinda piwa ipapo. Asi ndaa mukadzi zvemuprofita maseke. Mati mama. Ndati ndaa mukadzi. Mimi mukadzi. Ndaa mukadzi izvi. Inini ndinoprofita ndichipiwa nedenga nemweya kadadzimira kuprofita ndomira kuprofita kuri mwakaona ndamiswa nemweya kuprofita. Mamira. Tokufonera mangwana handiti? Ndotenda naye. Dzadza kurasika. Dzadza kurasika. Adzati mama. Mati mama. Zonzi njuga. Kuno kune mosquito inoruma kuno. Kune mosquito mawenda fidza nekuruma. Saka ndobuda nemboka zichifamba. Vamira. Mati mama. Mapanzwa.
Oyo. Anzi uya anoziya tate uyu. Ndikatibvunzwa gogo chera. Anzi gogo chera. Kunamba dzedu dzakawanda. Gogo soko gogo chera. Dzakawandisa namba dzadapiwa. Kambotakana sekuru shumba. Vakamuka here ng'anga dzenyu idzi. Muri kudzibudza 0263. Dzakamuka here. Ndoda ng'anga dzakamuka here. 7. Uya anenge anondiziya uyu. Usisi mataurira anga achita. Zvenherera zvinoudzwa vanhu vari kudiaspora. Kuti achengeta nherera. Nezvediaspora inoudzwa revelation iyoyo. Amusati pambopinda munganga. Mamuna experience ka. Munhu ari kuZimbabwe hauzwe zvenherera. Vanhu vari kudiaspora ndisito uchachengeta nherera. Uchazodai. Uchazonyerere. We receive. Akakutana sekushumba. Ayaya. Tenu kuya. Vanonzi sekuru anoenda kangana. Sekuru gono. Uri right iwe. Tine dare ndada kutonda kutoita. Sona. Bruce garai pasikani vedu we. Sekuru shumba wenyu anenge warara. Ngatimbonzwa madzibaba Kenneth. Imimi musazoti ng'anga dzamuri kundipa dzinopindura mubvunzo panapa machinzwa. Ndadzizive dzega. Rega tichifonera sekuru gono vaive. Bruce autogare pasi kana wakazwa nzigara pasi andini? Panetsa andini? Uya ane musikanzwa. Iyo ng'anga Queen chimbomira ndimbofonera ng'anga iya South Africa. Sekuru gono vaive. Ava. Sekuru gono. Anenge vasvika. Masvika sekuru. Aiwa ndango pane wana ndichidropa saka ndavadopana vandamira pabanze ndasvika kwandogara asi ndavandamira pamba pane munhu wandanga ndichidropa. It's okay. Itai zvenyu Matare takateerera. Alright. Apa muri kuti tiite Matare akafanana neapi kana kuti muri kuti tiite sei zvamuri kuda imimi? Aiwa taurai zvenyu zvamuri kutoona mweya muchitaura neni muchitonzwa voice rangu. Taurai zvamuri kuona. Okay, inini handikuzivei. Okay, regai titange titaure zvishoma adika. Nguva tichitaura nemisa izvozvi. Izvi remabhirezuwa, izvi rematare riri kutiti pakati penyama yenyu kana kuti pakati pemiri wenyu imimi handiti. Tinoona kurutivi rwokurudyi kwakagara mukadzi anga akapfunya chikondokoto. Muri kuniteerera? Ndikukunzwai. Right, ndinoona kurutivi rworudyi kwakapfunya mukadzi akagara chikondokoto asi akapfuga mucheka. Asi micheka iyo yanga ichiratidza kuti chiwanhu kana kumatare. Kurutivi uku ndinoona kwakamira murume asi murume uyu anga akamira kushonga akabereka nhawa neuta nemuseve. Mundiseva. Ndikukunzwai. Tabvunza muprofiti kuti chii chakamira pakati pevanhu vaviri wakakomba nyama yenyu. Izvi rematare ravharatidzirezera rikatiti pakati penyama yenyu imimi kune chiwanhu kana chikaranga chiripo. Namba yekutanga tinoti pakati penyu kune mudzimu uripo. Kune mudzimu wemachembere, kune mudzimu uri kutaura kuti ishavire mumvura. Zvingaite kuti nyama yenyu kutaura kwatiri kutaura zvaibvira kana kutarisa mamuri kuraramira nhasi uno. Uri kundinzwisisa? Taona mune machira anga achiratidza kuti machira aya machira emudzimu, aya machira anga achitaura kuti machira eurapi pakati penyu. Tichitaura nemiso ndinoona kumberi kwenyu kwanga kuine nhekwe, asi nhekwe yanga ine bute mukati. Zvanga zvichiratidza kuti mamwe mutipemba kuti muchitaura dzamanga muchitaura asi ndaone mamwe mutipemba kuti pakati penyu. Zvanga zvichiratidza kuti kune zvimwe zvandanga ndichiona asi zvimwe izvi ndichizviona zvanga zvichiratidza kuti zvimwe zvanga zvichitaura urapi, zvimwe zvanga zvichitaura wasikanga wekumvura. Izvi ranga richindizevezera kudaro chiprofita kudara nyama yenyu. Ndikukunzwai. Saka izvi ratitaura kuti pakati perudzi rwenyu ndine chikaranga chandaona chaitwa marimwe zuva
asi nhasi unokutsvaga chikarakaricha handisi kutiona chitobambisa nenzira yachaitwa mari mwezi unondisa chinokani. Ndiani anosvika pandiri uyu? Handina kunzwisisa. Ndosvikirwa nani? Izwi rematare randiti ndati ndaona kuti kwayo kwanga kuine murume anga ane nhawa nekupfeka kwechivanhu chekare munondisa shona. Murume uyu ndianiko? Ndiani? Izwi riri kunditi ndine shavi randaona ranga ritaro iri shavi nderekuvhima. Handizara. But ndiraaniko? Ndisekuru vapi? Ndivapi vacho? Izwi rabva randiti nditserese ndipe inzezi shoma. Muri kundinzwisisa? Ndiri kukunzwai. Right. Pamuri pana sekuru aripo. Sekuru musika rudzi. Manzisa shona? Yeye. Inamba yekutanga iyoyo. Ndine tsvimbo yandaonesa mumusha menyu kana kuti mumusha mamarererwa. Manzisa murudzi menyu mimi. Mumusha mababa wangu. Asi tsvimbo iyi yanga ichitaura utongi. Manzisa kana kuti hushe. Yeye. Tsvimbo iyi chiri kundishamisa kana kundinetsa. Iri kuita sekunge ine nyundu. Munoziva tsvimbo ine nyundu? Zvinorevei kuti tsvimbo ine nyundu? Kanjiti tsvimbo inoita sekunge ine musoro kumusoro kuno kuchidzika kupita ine chibhora kumusoro kuno. Right, ndinoiona iri pakati pemusha wenyu yangaita kuti utongi. Asi tsvimbo iyoyo ndinoiona iri pamuri. Asi airapa mukati merudzi rwenyu parimwe zuva. Saka handina kukuona. Zvikuratidza kuti ndiwe ndaona anga achikanda haakata kare. Asi handikuona. Ari kuratidza kuti akaparara kare. Zvingaite kuti nyama yenyu muchatsara muri wana vadiki vasisina baba kana kuti vamunoti munoenda kunodzurira mari. Zvingaite kuti mukati memusha wenyu dzine tsoro dzandaona dzanga dzichitambika, asi tsoro idzi dzaratidza kuti dzine kupandukirana kwevakuru waita kuti vana vari kukura nhasi nevakura vakaparadzana kana kuti vasingatsvagane. Handisi kutaura. Ndiani akabata uyu? Akabata ari kuparadzanisa musha. Ndiani asekuru? Pandira yase. Izvi riri kutaura kumatare riri kuti pakati pemusha wenyu nditeerese izvi zvakanaka. Kuvakuru wenyu ndisati ndataura vana vadiki ava. Kuvakuru wenyu kune vamwe vakaenda kunoromba kana kuti kuromba upfumi. Zvingaite kuti baba wenyu imi makakuzvarai uku kunzvisa. Marimwe zuro kune kwaakatsikawo kana vakuru vanoteera kumashure kwake nekumberi. Kune kwavakatsika. Aya mungaendi kunovashure nekutengerekaisa iwe. Unoona iwewe. Wataura baba wakataura pazvawakambobata. Unoona. Continue. Yes, iyi ndeyechekwadi. Continue. Izvi rematare rabva randizedzera rikanditi pakati penyu kuona kubata kwawakaita muri mwezi zvazotsvagisa kuti wanasikana nevanakomana vazotadze kuenda kundogara mukati medzimba imwe chete. Zvingaite kuti vangaroorwe dzichiparara vachirora dzichiparara sei? Nekuti kune chiwanhu nemushonga zvaenda kunosangana nemudzimu zvatadza kuti mudzimu uende kunoyanana nemushonga. Tigadzirisei sekuru, nekuti ndakarambwa nemurume wekutanga nekuda kwechihure. Apa ndakuda kutochata futi. Nditozvigadzirisa sei zvinhu zvakabatwa nababa izvi kuti tiende mberi? Izvi riri kutaura kuti pakati pauri pari kunzi pagadzirwe chiwanhu chiri pauri. Chikagadzirwa chiwanhu ichocho kudenga kunova ari manake. Kana kwezi kwauchaenda uchienda uchiroorwa, izvi rinouya richitaurira aiwa manake muzukuru. Saka zvinogadziriswa sei zvechivanhu izvi sekuru? Gondo, samachende, gondo, samanwinwinwi. Zvinogadziriswa sei sekuru? Zvinoda kuti titange tabvunza mudare muzukuru. Tikabvunza mudare ndokubvunzira nzira kuti uteere nzira ipi kuti ave ari manake kumberi kwaunoenda. Ya, kokwamai uko hakuna akabata here uko? Izvi rematare rinotaura richiti hongu wariko wakabata, asi izvi rinotaura kuti nyama dzenyu imimi wani mune mhosva muchaenda kunoripa yakasiyiwa nababa wenyu kana kuti yakaparwa imi. Zvingaite kuti muchani muende kunoroora pana amai kuita
Munhu anogona uyu. Yes, kuna takarerwa kwa mai tunofana unobviswa chiredzwa. Uyu anoona uyu. Ya. Continue. Uyu anoona uyu. Ya kwa mai kunofana unobviswa chiredzwa takarerwa kwa mai muri right. Iyo. Nyama yako une mashavi anovhima zvinobatika. Enda ukagadzirisirwa nzira yakanaka kumberi kwako kune hupfumi. Handisi kuverenga hupfumi hwakagukuchire nhasi, asi kumberi kweuso hwako kune hupfumi. Zvichaita kuti nyama yako iwewe wawabatsira nhasi mangwana inokumairi mhando yako. Unenge wapandukirwa sei nekuti kune zvandizi kumirirwe kumarutivi kwako. Zvivhungamire kuti wauchabatsira mangwana azokurangarirawo. Shuwa samachende ipapo muri right gono. Ndine vanhu vanozondipandukira asi ndakambowabatsira. Ndoda kuti mundigadzirisire futi ipapo gono saman'in'in'i. Regai nditore sekuru. Handina mucheka yangu yakasara yakatorwa pakatorwa imba uku ndichatotsvaga minyowani. Mirai ndimbotora bute. Uchadonha iwe naiwe chikwa muri kuita seiko muchidonza makamera. Hamudzikame seiko yo Mandela. Kunguti tiki. Menu zvazvaita life. Sekuru muri kundinzwa here ndiripo. Ndofe makangani. Ndakatarisa kupi. Nditi chii? Matema vichikwaka. Hey. Matemai ndadira sekuru. Musandira seina hapana chandinoziva. Ini ndiri mwere iri kutsvaga kupambara mukati memasango. Zvino mukandivharira nzira handizive kuti muriko here vananyamhepo. Pano ndiri kutaura nagono ndisawira kuna matemai. Chivhurai kanzira tibate chinobatika. Mofu samachende gono. Saman'in'in'i. Gono samachende. Makadiko mai. Masiranda. Makadiko masigede. Gave manake. Ndadira samachende. Gono. Hey. Shua gono aivangazvitendwa. Isai maoko imi. 2200 vari pano vari kutoisa maoko sekuru. Isai maoko futi kuna masivanda. Manake. Yeah. Samachende.
gono pakanaka gono. Samachende. Aimi. Koma ikimase gold papa na kulongo pano. Kanzo wembo kaza mushiukula pachika zvichiwa mchinge chiri right. Zinodzo gara imushi. Maito kwasi. Uyanoona uyu. Ataura zvasisi zvamusingabvufema kamboziya pano. Ndo zvandiri kuda izvi. Ita kutomseva uyu. Tomufundira mangwana. Uyama final. Uyanoona manje. Chamangondoro chai. Makadii ndove 10 vatafonera ndove 10 vatemwa kwachitaura zve vanonzi ani sekuru gono ndove 10 okuloka vanga vatafonera ndove 10 hanzodawo kunzwa voice rama samachende rega tivafonera pamwe vakudrive kuenda tivafonera mangwana muchida kuti tifone vamwe here iyo avapandira maiwekani kwabatwa vanhu tozvigadziri tozvisota kwatopinda mwanga unofanira kupiwa kainformation chaiyo tokungonzi wapinda mwanga undafarira kupinda mwanga inini ane makore nchipinda mwanga ini saka chivanhu vachachigadzira chimbogarai pasi kani vanangu chigo anzi Queen man asikari kufara kuti taboyambutswa ndiani kuyo yachinzwa makadii enyu tinofara munorapa maita basa sekuru munonzi sekuru ani munorapei sekuru taurai zvenyu sekuru ndakateerera zvinoda kunge zvichigamuchirwa chete kuti iwe ugamuchire mashaviro yawo zvakanaka. Wagamuchira mashaviro yawo zviro zvako zvinofambira. Iwe chako kungotsvaka vana mbuya vanogona kuenda kumvura. Watsvaka vana mbuya vanoenda pasi pemvura, woenda nana mbuya unogadzira zviro zvako ugashira chikweti mukuru. Pangori nenjuzu one chete. Wati? Ane njuzu one chete. Ndati ishavira manjuzu. Mangani? Mangani manjuzu ari pandiri? Izvozvo muzukuru handingadi kutaurira zvinhu zvandisina kuona nditika ndiri kutaura zvandiri kuziva pauri. Ndiri kukuudza nhau iri pauri, nhau hombe kuti nhau hombe pairi. Inhau yekuti zvose zviri pauri zviri kukonzerwa nemanjuzu auri kufanira kungochigamuchira. Munoziva vacho vanogadzira zvenjuzu here? Munovaziva? Chichitsvagirai kavanyowani mozoti mozovapa nhamba dzangu. Chitsvagai kana mavaona munongovapa nhamba dzangu. Alright, maita basa. Pane chimwe futi chamunorapa here sekuru? Tachida kuti kana muchigona kupandira munongopandira panapa zvanga madai maona. Mangoona emanjuzu chete iyoyo. Muzukuru kana ndichipinda Matare handitika ndinopinda nedare ndogara nematare pasi. Ini chandandafonera kuda kukuudza chete nhau hombe iri pauri nekuti ndandiri kuona ana chiremba ari kufona ari kukutaurira zvamutaura. Ini ndasingokuudza nhau main point iripo chete ndozvandandangofonera. Maita basa sekuru muzenda. Ewe isekuru aiwa maita basa.
As tempo hero. Voice ningera tempo. Anzwa munhu anisiri kuconnecta naye spiritually. Voice ningera tempo. Voice ningera tempo. Hanzi sekuru kanengoni. Katimbonzwa sekuru kanengoni. Hadziziye dzadzawedzi. Uya anga achiziya manje. Uya abata. Uya abata. Ay. Uya abata manje. Uya abata. Abata zvokubata zviyezvo. Ndozvandoda zvivano vanobata. Nasobatirwa munda wako yasonoti aparimwe apa. Juzu 1 for kanopinda netonhora kunoita ku Sweden. Juzu 1. Saka pakanzi pane 5 kana 10. Unosvaona kuti rega ndipinde. Kwete 1. For ku Sweden inotonhora imi. Unopinda ngadi kupindira juzu 1 ndopindira kuita tabo. Zia juzu 1. Zvaita sei? Hadzisi kupinda namba dzasekuru. Sikatana sekuru gono. Madzimai beauty. Hapana mukadzi anogona here naye asikana. Mukadzi umwe anogona. Because tane tu sofa vandinyazoziya. Anenge tembo uya anga achifona uya. Voice also anotanga aine voice richimalawi rozopinda paaccent yechizimbabwe. Kuzvaita sei? Ndakupai ava. Ndirapi kwandapiwa. Ndiana. Enga isingapinde phone call ya mai ava. Start a voice call. Ndangoti ane voice nengera sekuru tembo anamboti ndisekuru tembo. Ndangoti ane voice. Sekuru tembo wakutofona anoda. Buchikori my life sekuru. Sekuru tembo ando my life. Anamboti ndimi sekuru vandaona missed call sekuru tembo. Ndangoti ane voice nengera nyisekuru. Akauya nuna hadziperi na sekuru wayo. Hadzizoperi numba nuna dzasekuru. Hadzizoperi. Ndangoti ane voice nengera nyichete sekuru anamboti ndimi. Mbonzwa wewe. Ndoda manjuzi akati one day mvura kune mutonhora kankapinzira mvura dzekusweden vatonda radzirate haidzizi mvura dzekujaira dai iri kuzimbabwe unochero pakaita kanjuzu hafu manje kuno hai pakana ndine mutemo handidzosvika pandiri inde mutemo naijezi aibhuru hadidi ndiri munhu ane mutemo hadidi zvako ngatimbopinza uboat cut manimbofonera boat cut atimbodzwa kuti pamwe ane zvaanoona ngatisaite rule out ngatifonere boat cut ndakuti ati pandira zvandisingaziye boat cut nasi boat cut ausaite sajeti ngatifonere polasa munoziva kuti boat cut anogona kutoyambutsa vamwe vanhu anotogona kutoyambuka munoziva vamwe vasingayambuki saka ngatisamba taita rule out ndikuona namba dzamuri kutumira katimboisa boat cut ndibhururu wangu amudza zvandaitwa namemo kwavata here bholasi anzi ndokumbira kuverenga vari kuda kuendaendaika asi vano vari kuragidza because vari kuyanganga boat cut anenge arara funga varara arara kumateni kuno ndonguva dzinoroyiwa vanhu autovati hanzi queen madzibaba Kenneth rikatimbotraya madzibaba Kenneth avatori netsvimbo ava vanenge vanoona ndi madzibaba Kenneth ava vane tsvimbo manje atiwa vane madzibaba Kenneth hadzisi kupinda namba dzamadzibaba Kenneth atsamwa haachaone zvake boat cut kutaura chokwadi boat cut aigona kare ezvino hayangu hari yafanzirofa haachaone zvekuona zvezve kapera tona unhasi Sahara vari kumasowe atisiye kazve kumasowe ndosiya zvechivanhu kumasowe haande apo neapo
Nye kuti Tanya ndo kumasowe saka ndomboto mwana achimboputsitse. Kuno kune mosquito amai. Daruba. Queen ana gogo ava ndikatifonera ana gogo. Atapiwa andova ana gogo ndo wekupesera ndichimbozorora andina kana chandachika. Ndangori pano. Ikatenge na gogo soko. Seno udzayana gogo soko indi kuatsvaga pana kuserusevenza. Hari yakapinda mhepo bola kuti kati aigona kare zvisingaiti. But hari pa yakangopinda mhepo kungouya nehari dzako pa social media apa dzosangana nazvo. Zvinoda zvinhu zvechivanhu zvinongoda kungoitwa ku social media. Zvekuzoya uchizoadvertise uchiti ndiyo hari yacho iyi. Aigwesimuza hari yavo kuti kati aitadza kupinda mhepo pose. Ibi takabona ikale. Vakaona zikafai. Ai. Ndakufundira gogo vanonzi gogwana. Vanonzi gogo soko katinzwi. Kuri kunai. Paimbi dzangu dziri panze. Amen. Hadzisi kuita namba dzagogo ava imi. Nambodzitry futi kanditry dzavamwe gogo chiera. Avazi vavata here time zino 00263 773 Yati mfonera. Anoziya ngani mazwana. Nganga vanhu tatiri chasanda zvinganga maona kai kuti andizi ndege maona bana kundipe namba dzinganga mazvona dzobuda ndine madhoa akavhurika kai mosquito dziri kubva avachisi kudaira fona ndigogana ndigogo chiera vanyu vanenge varara imi Muyi weku UK afona namba dzake dziri private. Pamwe dzazouya ku organitarisa. Tine UK iri panapa +44. Vapiri. Ndekupi vanonzi vapira. Anytime. Atingonzi wamwe. Tozozviita mangwana topedzisa mangwana. Para rapira. Ask the phone. Even marara zveshuwa kuti achokwana. Quality it's past 10 minutes. Topedzisa mangwana. Saka mangwana tina sekuru gono. Tina sekuru mangwana tina gogo beauty. Nevamwe vachazouya because tingoda takaona kana nganga 3 kana 5 because one anitatina memoyi basa raimwandira ambva azodya mari dzevanhu achavabatsire saka tinoona pamwe 1 basa rinomwandira saka takaisa nganga kana 3 voshare vanhu you know kwete kuita grid memo akuda kutoita kuchindini chekuti chino vanhu vandakakuintroduce inini asingakuziyeyo katokuudzwawo nemukadzi weku UK anambokutsvaga ini utotenda kuti ndakatombokupa mari yekutenga chingomba mako sade umva waita kunge wakandipa murume wokurorwa naimba ukuimba ndakanambopiwa imba vana kutu ava ngazviro dundundu nana kutu hanzi toita touya nguva yemangwana totanga na 10 kana kuma 9:30 dzemakuseni tozvoona mangwana so that tinyasoita zvakanyasonaka chichaiwa tafara vanoda kuramba vachienda kwamemo ini handisi kukurambidzai endai zvenyu but not in my name ini ndabvisa zita rangu saka ndakabvisa zita rangu ndobva nevanhu vangu so that makazoitirwa chakaipa ikoko akusisina covering yangu ani muri kuzvinzwa covering yangu ndabvisa saka akazokuitai zvaanokuitai ikoko memo makanyonderana hamusisina kwekuripota
because ndakakudzai pano palive and live ndikuiseva handichaite zvaachihoro vanoda achihoro endai kwamaititi ndo kwavari kuenda mazuva ano tigoona unoenda kwamaititi ndo kuri kuita izvozvizvi inini ndatopedza zvangu panapa taane vanyowani vatiri kutsvaga taana Gono naBeauty avo vari powerful Gono naBeauty mavanzwa samachende zvakamusinga zvandandisanambotaura panapa zvataura handisandakambozvitaura panapa mazvinzwa ndingazvizodzokorozi zvinozoita kunge ndoda kutuka chakadaro ndoda kutuka vanhu handisida kutuka hamani shamwari but mazvinzwa zvataura iwe here mazvinzwa ende chokwadi hapana chapotswa saka haiwa tinopinda mumatare mangwana musazouye makadya zvakawanda kana kunyanya tinasoti ndakazopikawo kana vanhu 2 kana 3 ndichizoti ndojoinisa live nganga 1 yopandirwa kana mumwe munhu wana anoda kupandirwa pakazara vanhu but kupandirwa pakazara vanhu wakaona munhu anogona chaiche anokuudza zvese so zvinoda munhu ane mwoyo wakashinga sesu so but vanga vachitaura zvekuti zvifiki ndanchivaudza manzwa uya vayataura vakati urikudana nemukarata anosudana nemukarati dana nemurungu pure muswedish pure kuti alright manzi ndaona mabasa apera mangwana saka mangwana topinda mumatare handiti musadye sterek mangwana tipinde tiine matumbu asina musadye nyama musachingodya kana porridge musadye zvakawandisa bosida kupinda tiri fire mumatare handitika pamberi nematare vasingadi zvechivanhu vanobva pano tinoita zvechivanhu totopinda mun'anga zvakazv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 
do type yedu iyoyo. Tinotoda zvinganga kuti atovige futi, ativige kuti tiri vanhu venganga. Do zvatori. Yeah. So see you hanzi number dzamadzimai beauty. Hanzi ndoda pakazara. Yawo pane vanhu vari kuda mangwana kupandirwa Matare. Hanzi I'm one of them. Ndoda pakazara vanhu. Good. Saka tinosangana mangwana. I love you so much. Ndati kwa memo handisisiko. Ndazvokodza kechi2 kwa memo handisisiko. Kechi3 kwa memo handisisiko. Saka kana uchiziva kuti uri munhu wangu, ibva ikoko tikutsvagire ng'anga nyowani. Because kukazobuda zvakaipa ikoko hamusisina covering. Ndabva necovering yangu. I did this publicly. Alright, pamberi necho vanhu handitika hanzi ko mukaita live vanhu vabva kumabasa Queen kuma7 mangwana. Ndibave danza iro. Wazviona Bave ndandisina mbokubloka iwe Bave waindi ndakakubloka ndambokubloka. Zvishwa ndikuziva kuti sengo usingatoni. Bave uri right. Toita live kuma7 iri kana kuti kuma10. But Matare awa ngare kusenika. Anogona kuita Matare usiku ere Matare anoitwa makusenika nepakati peusiku. Saka ndisikuziva manje. Tozvifambisa sei? Ndimemo achihoro vataifamba nawo pana. But akaba 3,000 pounds dzemukadzi ku UK. 1,000 pounds one of the lady mwacho 800 mwacho 5 or something. So zvinhu zvekutaura zvinodinesa. Aiwa 10 bo makuseni vanhu vanopinda Matare makusenika. Mune muchingondiona kumabasa nema earphones munongosekerawo pasi kana zvakubata hanzi tai kumanheru kuseni vanhu vari kurya panati kumanheru hanzi kuma7 hausisiko kwa memo hanzi ihure aiwa ndinamboti ihure anamboti memo ihure memo akaba maridze vanhu ende memo akaenda kwamaititi namaititi atoonani saka izvozvo unenge wakusaziya unenge wakusabatsirwa wakasununguka kuti iwe uri kutaura nemhando yangu iwe uri kuda kuya kuzopiwa vanhu panapa aiwa hazviite kuma7 kumakuseni bo hatichangozoona time dzekuita izvo zvangu ndakuda kugeza ndigezi kwakuna handizima kuti ndinowanzouyere baba kuchinaya kana kuchinaya kune kuri slippery zvisengeti hanzi imwe account yangu imwe makabloka alright une maaccount hanzi Queen ndeipi ndiri munyowani muno nditambirewo kana good kana watambirwa maidho yechirega ndenda ndambonogesa ndotsvaga kana tukubota ndobika tukubota kwadoka hausisiri kokudya nyama unotsimbirirwa usiku hanzi ko zvanga tichida kuendeswa mapendi ndakatoendesa mapendi handizvina basa izvo ngandoziva mashandiro adzoka because ndoziva pane zvakadai zvinozoitika mapendi akaenda iwo ankasitora ake ndaangu echirume andopfeka ndoziva mashandiro andoita neng'anga usambowada kuimba neng'anga 100%. Saka zvichinzi vanhu ndavanamati
7 tichakarara tinge tichakarara saka zvachinzi 7 manheru one mosquito handopfiza zvamo. All right my people, I love you, God bless you. Joanne ndakamuramba kare kare.